Hi guys. Hello guys. Hi guys, how are you guys? Say guys. Hi Samantha. Hi Barbara. Hi Daddy. Hi Maria. Say. Ini mutazati vanhu vangu varipo here. Anzi kutozomirira neimika nguva dzokura. Kondo disadvantage ye time difference ye 2 hours ish. Zvakanaka kana muri musama takasiyana ne 1 hour. But mu winter wamanje takasiyana ne 2 hours. Saka yesi magumbo emi. Saka ino panototi porongeke imbijana because imi munenge matorara. Kana ndimakuda unorara. Isusu tezisho chaisa. Hanimona izvo zvichangopinda nangopinda nekumanya kunogesa. Hanimona nekutumanya unogeza kuti kana ndikubva pano ndokwenda ndi unorara. Saka guys, yes, muri sei guys, muri sei itai kuti mu share life anditika itai kuti mu share life nasitine part 2 ya anzina mai hibiscus tino kutsirisa shemsorako. Sorry dear. So mova madedza vamwe kuti tifambire mberi nenyaya iyi haisi nyuwani muri kuiziva. Takazenge mbeke tatora break because pane wataida kutsvaga. Titi tinoda kutsvaga munhu anonzi Smart kuti akwanise kutipa missing puzzles, of which I spoke to Smart uyu nezuro nguva yakatirebei tichida kubasa chaiko ndakaenda naye ndichitaura naye achindudzawo zvaitondiudzawo tichitaura kudaro, right? Saka itai guys kuti mushare live toziva kuti vanhu vakwanda nhasi chingani kuSunday vanhu havasi kuma-wifi vari kupikupiku kwakasiyana, but vanhu vashoma vasina ma-wifi mazuva ano. Vanhu vanenge vane zvimapocket router zvine wifi vari kuSouth Africa vasingazivi zvazvokumirira chesa wifi yemurungu. Kune chipocket router ukaenda kuTelkom, kune chipocket router chaunokwanisa kutenga chekuti unofamba nacho chiri muhomo iri data rako pachinopererawo chaperera ipapo. Kana wawana mari wochijusa choita futi data uchingofamba wakadaro. Thank you Chido Cheche Masters. Thank you Chido Cheche Masters. 10 stars, right? Hande tuone guys, hande tuone kwanzi kwa Georgia kasida sei ndakataura navo kuseri veGeorgia vakataura kuti okay gaindinde kune varidzi venyaya tinowirirana. Saka vakaenda kune varidzi venyaya kuti vanowirirana ikoko, vakaenda kunotaurirana. Ndakangofacilitate kuti vataurirane. Wavantu uri muroyi, wavantu uri muroyi, wena Louisa muri varoyi wavantu. Muruda kuipi, munoipisa munhu sei? Munoipisa munhu sei? Mangwana ndine life yenyu. Mangwana ndine life yenyu. Muri varoyi wena Louisa. Basa kungoipisa chete ngoda kuipisa. Mune muchingoipisa. Muri vanhu verudzi. Muchingoipisa chete kungoipisa. Muri vanhu verudzi. Right guys, handetiona esi Amanda Maraire muri sei. Esi lokadi ya mutengu zviri sei hanzi chinodhura chiya. Handetione guys, handetione chapa 295 hande. Ndiri kumboudza wavi kuti wavi ngasenisi munongoipisa, hachingoipisa nzi wiga ufa aiwa ingori wiga nangu pfeka zvangu haisi wige hondo. Wige hondo mwenzete yakura kudai. Haisiriyo. Akutoda musoro chaiwo wavi. Akadzisa wavi kuti amalive kamwana venewe. Amwana venewe. Wakutoipisa zvokuinda chaiko. Kuipisa chaiko. Hesi sokopa ezviri sei. Anyway, haisi nyaya yacho nhasi nyaya mangwana. Tinenge tinayo mangwana, tinenge tichiipisa wona wavi. Mangwana ndichiipisawo. Kuipisa munhu, kuipisa, kushungurudza munhu, kuipisa munhu kudai ndaini. Hazvipere. Kuipisa wabati nayo atori wesi. Unoipisa vidwe. Agoipisa. Asana mbona zvakadaro ini guys. Only to power you. Asta pa 350. Shikaje pa 450. Inyaya inopisa kai. Era zve 350 sure. Ade pa 450. Yeah, no pisa hii. Once the wig is not making sure on you, okay, it's not making sure on me, but it's fine. Tangoisa kuti vhare musoro rega. Tangopfekera uchando mawigi dia. Tongopfekera usato negoni chando chinda kubasa paya. Saka hapo. Watisi tichabona tasa zvakawanda iresu. Tichatasa zvakawanda iresu. Tongopfeka toinda. Kubasa uko munhu anombokutarisa kumakatodzidzisa zvinhu zvakaipa. Minoti katadzokera kuAfrica tichazvigona here. Because takumboinda kuna nokutarisa saka unongopfeka woinda.
kuAfrica tichatofunga kudzokera pa A game bozana vanozvitarisa kuti ko chiko ko wigafa ko chiko icho zvokuno dololo esimai minana uri sei nyangwe nendokudoreka hama dzekwa baba wari takamugarisa pasi akasimuka vedwe kumuchigara apa iye oti simu kumuchigara apa iye ubva simu kondushiya kuti zviri kunyatsa kufamba sei apakaipa. If Mudariki, how are you? Mudakari, how are you? And send you a text now. Right, and the guys tap at 3. I'm gonna say pizza scanner. Ye wabi. My time, once my time, you to take a shift in life. Saka yombo kuchova ka shift yombo kutichove shift. And to keep standards. Is one of your pizza and the isatipisi vanhu panotongoona vanhu vachipisana navantu isatipisi vanhu isati mangwana aiwa tiripo pano tichida kumboipisawo vana vavantu mangwana vana vantu mangwana ndine maaudio yene ndichiplaya panapa ndimbakadzidza game chemaaudio mangwana ndine maaudio yene ndichiplaya panapa munhu wese anova uyaiteerera audio because ndo game yacho right hanzi vazvezvebvudzi aiwa munhu ari kudaro munhu anogara muno zvako ivarota rezvotwaibvudzi unokumecho andogara muna kuzachero nebhija wano kubuda ukaenda pana nombokutarisa asi ari kumtidaro naini asi vakomaka no one looks at you munhu chero kashambira yakapfekei chero kana nombokucheuka maimwana munhu zati kwanjimu kwandoenda guys unoshamisika ndakati dekuri kuAfrica tichitowana content mujimu wa madzimai achiindia nenga achijima akapfeka marogwe guys zvamunoseka zviya muchitikwa kubhicha akuindi nedress kuno ndo zvototoitika guys funzai vanhu vari mucomment section vari kunoko says kuno said kuno kune maindia akati wande vane vakapfeka madress ava akareba eblack kuda havabvumidzi kusiya zvinhu panjere kuti havabvumidzi kupfeka zvimataiti here amene vanenge vakatopfeka zidress riya akazvipomba kumese kudai achidikitira ari patrading paya unyese kushati apa ndezveblack mai mwana unyese kushati mai munhu anorarama here uyu munhu anopona here uyu achimanya tetinavo patrading paya ani muri kunzwa vachiita nemadress eblack aya zvokuti unoti neimwana akangozvitsika kudai wadoni akangonozvitsika kudai so watodoni andimazviona so nyaya yacho anyway gai tichinda panyaya guys takanga tine nyaya yatafadzwa nyaya muri kuzai mwana weCape Town anonzi tafadzwa akafa zvisina tsarukano andisika muri ri kutsvaga closure kuti mwana uyu zvakafamba sei akafa sei nokuti vazhinji venyu makanga muri pana panyaya yechitanga andika makanga muripo pana panyaya yechitanga vachitaurawo marondedzero vakaita kuti susu kufunga kwedu tinofunga takaurawa negirlfriend yaigara naye until because of nobva vapawo mareasons avo girlfriend iripowo ndobva yauyawo girlfriend ikati aiwa ndobva yaitaurawo zvaitaura gogo vakauya ndisi muzukuru vakauya vakati aiwa inini ndaita mavideo call ndaionawo pane zvakati akati vakati taionawo zvakati tida kuzati zviri kupi saka inyaya iri kunetsa ndobva pazoita one common name rakabuda kuchinzi common name irori rinoziva rogona kunge richiziva nyaya yese because ini chakaita kuti ndive comfortable necommon name iri rasmart uyu ndechekuti smart uyu anobva kumusha kumwe chete nemukomana handika ende kundiudza kwakaita iye anoti ndiye akatotanga kutsvaga mukomana smart uyu audzwa nemusikana uyu kuti mukomana hapo ndiye akatanga kutsvaga chi musikana antika and then iye ane muonero wakewo akanudzawo muonero wakewo mafungiro akewo animwana so regai timbodedza hama dzimbodzoka because that's vakati one day varipo vakati one day vari kutsvaga closure okay anzi kana mamufonera edimi pako alright I will definitely do that. Can take a save a number yako so that it goes one I open a sita. Saka toda kuvadzosa zvakare vese pano kuti tinzwe kuti nyaya iyi because takawirana that date kawira ndimbodzwa kuti ivo ndisati ndataurawo zvandakaona kana kuti smart uyu noti smart aiti ndovata exactly na 10 asi ndizonda ndakamudza kuti change pane ndiri life akati ndichatry kugara ndisingazivi kuti nhasi wakagara here maswera sei komzayo ndaswera zuro ndakazoti ndokutsvaka ndimoga mamusipo vamwe vangu varipo ndikati ndinonyaya yacho inofamba semuzaya asipo iye muzaya ari yakauya nenyaya takabva ndatorega kuita life yacho but anyway taingozva kuti there is another day haisi nyaya animona so ndoda kuti ndiedhe futi zvamanga muri sequence yamanga muri that day
handisimaona. And then pane vanyuwani vauyawo vari kuti vada kuedwa ipapa vabva mushwando wekwenyu handika vari kuti vada the guy tichingoedha ipapapa. Saka ndikuedha kuti Kero wachapinde toda kuti tiite dialogue sevanhu vakuru tichatsonzwisisa because nyaya iyi ine handisi ndinewo maaudio andichaplayawo andimaona. So regai tione kuti Kero anopinda here apa. Zvakanaka. Yes, Kero ngapinde, Kero pinda regai ndiedhe nevamwe vangu vachiti musandisiyewo pakoli iyoyo. I think yama yenyu. Right one. Right. Gaiti pindi. Kudzai nyaya imwe anojibhara takatotaura pano rudzokera kumashure kuti nyaya iyi pane zviri kuitika zvakawanda. Baba vacho vari kugara vari alert, nyoka iri mudhuze, takumboita post takadaro kusvikira taronga metsi dzedu dzabuda zvakanaka. Takatoitaura pano. So tingarambe tichizokera kumashure guys kuti baba vacho vanenge vakutogarira pano kuti vawane information. So mwana waya as it is right now ari panguva yakaoma because akakomberedzwa nenyoka zikuripota kuna baba vacho zvese. Maaudio chaiwo ndinawo asi ndimaplay right now hazvikwanisiki. Satombobata takadaro kusvikira pawanikwa kuti pagadziriswa panyoka dziri kuburisa information because vanhu vakangopanduka from nowhere guys and then they started dishing baba vaya information. Kurusheya kuti vari kuzvishamisa sei. Saka is it okay kuti mwana arepwe nababa vake? Baba chakutone maaudio ndototiza ende chii chakazodai tikazodai ningakandiudza mazita andorimo but manje zvinenge zvisina kumira mucheni. Pane vari kutira kuedha apa dei vachipindazve hanzi edmi uri part of nyaya here. Tariro alright ndaona nikikiri yako ndaona sene I'm trying to edit tariro ka tavagadzikwa right. Kero please mgongera ndikudededze gogo ndimboda alright ndanda tokudededza nditenda edha Kero wacho because pamwe mbira ndoni right. So who is she? Ko imimi hama ndoda kuvhunza imimi mapinda pamuri 2 at least uyu ari kutaya kukwira kuFacebook uku kana zvikaramba uya kuWhatsApp uya ndikuedhe kuWhatsApp kune vamwe ari kuda kukwidzwa uyu tavagadza uyu kana zvikaramba uya kuWhatsApp ndikuedhe because Facebook rinotsa kuedha mazivano uya ndikuedhe kuWhatsApp kune vamwe uku uya ndikuedhe ndikanditomudza kuti join the call adaira alright apinda Kero alright. Kero apinda uyo ari kuti edi uya itoti connection failed uya uku uya ku phone uya ku phone I'm sure WhatsApp number unayo uya ku WhatsApp number use message ndikuedhe ikoko andimona right. So nyaya iripo madzimai toda kuti taure nyaya iyi zvakanaka tichionesana handisika because pane zvakwanda zviri kuitika. Vese vari kuti edi mwana ane hamene kuti ndiwe here ndaona ukatavagadzikwa uyu ndikazati ndiye uye ngauye kuWhatsApp because Facebook haisi kukwidza iri kunetsa kukwidza right. Saka vasikana imimi ndakatanga nevanhu vekwatavagwidza vasikana vekwatava abva akwira vasikana vekwatavagadzikwa imimi masikana tavagadza ko imimi makanga morasika sei mepo ko smart uyu manitukirei because smart akataura kuti vakandirwadza ndokuti zvakataura because vakandibudisa mugroup plus vanga vonituka asi ndini ndakabata mapata yanzi ndiri mapata king ndiye anotora information yese ko mai makange muzomanya mumutuka sense mapuwa information yakakwana murisei sinele ndiri raitangurisei tiri right ini panyaya yasmart hatina kumutukaisa chipati hatina kuzoda kuzonzwisisa kuti vanhu vanga vapinda mugrupu iri takanopisa smart tasingachavanzwisi because vanga vakutaura mugrupu reWhatsApp saka isa tinauzawa kuti munhu ari right kana kuti ari wrong. Takapisa vanhu vese veCape Town mugrupu rerufu rwata rekumacontributions. Alright. Saka iye haana kuziva. So according to him achindiudza akati I feel used because pakashayikwa mukomana ndakafonerwa nemukadzi uyu kuti munhu ari kushayikwa hanzi iye achiti ari kuZimbabwe kwai saka ndindaifamba
ende kutoti auye kuzogara kwataigara ndiye anototi ndiye akamutsvagira pekutanga pakatanga kugara asati akunogara naKero kwanzi ndakamutsvagira pekugara ipapo. Saka ndakashamisika ndakusidelinwa ende ini ndobva ndaikucha kumwe chete ndakuitwa munhu akaipa zvokuti akabva atondipuruvhira zvaakaita akatoenda pabhawa. Nyaya iyi yatafadza itaurwa pabhawa akandirekodhera conversation yaitaurwa pabhawa zvoti nditori neaudio vachitaura like vasingazivi vanhu vachitaura pabhawa anoona but he felt betrayed and then after that pane mathreats ari kuitika handisi kuti akakudzai here pane mathreats ari kuitika ekunzi ari kunzi akatosendegwawo mameseji sekusendegwa kuri kuita Kero mameseji kunzi unokwanisa like audio yandinayo handiti aitonzi iwewe ukuda kunditengesa hanimaona so hazvipere mushe hanimaona paaudio uyu ndikero irafunda Kero uripo Kero aripo then mwapinda handizi kuti mwapinda inenge hama yenyu Kero sei tasangana futi ndiri right wakazopedzisira wandibhuloka kakuwhatsapp ndizvozvo okay ndisisi vatafadzwa I think number dzine ndakatodziseva ndichinadzo okay tokwanisa kuenda mberi rekumubvunza simeki zvanoda kumubvunza kana muyamubvunze henyu Kero ndakateerera I think kana kuri kuwhatsapp yangu newe takambotaura stene kusvika ndazokubvunza zvakawanda ukapedzisira wava kuti you can't answer me anymore. Ndakapedzisira nokubvunza mubvunzo wokuti hembe dzabhodhi vangu dzatakatora kuCape Town dziri muplastic bag reblack why bheki rake nechitupa nehembe dzake dzakazara kuti nemunhu waitsipika chii hauna kundidavira ndakakudavirai ndakadavira pakazara vanhu nhasi ndakakuisira audio rekuti zvone I think mibvunzo yenyu inenge yawandisa because this is getting too much because hamungandibvunze mubvunzo wekuti zvone I don't think is it the reason of nekuti I was too nice kwamuri from the word go ndo yazokupai kuti mundibvunze mubvunzo iwowo here of which mabhegi amaibvunza bhegi rakabva kumba kwangu rakaenda neuber Korea raenda neuber Korea ndobva raenda richinzi riri kuenda kuKills River vanhu vekuKills River vakaramba kubhadhara bhegi vakaramba kubhadhara mari yeuber then bhegi rakagara 2 days muuber riri muuber richitenderera all over Cape Town until razotorwa nemunhu akaritora aiva I think kuti Delft rakagara after 1 month wait sisvatafadzwa ngatipei nguva ngatipana neitime anyatsorondedzera inozouyawo mutaura kana muchibvunzana ende ndiri kufarira kuti conversation yenyu its very decent muri kunyatsobvunzana zvakanaka hapana kupopotedzana kusvikira masvika panyaya yemudzi wenyu mawana closure yamuri kutsvaka handitika saka enderera mberi mupedze vane mubvunza chizoda kukubvunza nekutaurawo zvanoda kutaurawo after like a month or 2 months ndopakazoiswa message yekuti bhegi rasvika pambonyararwa panyararwa ndopakazoya message yaibvunzwa izvi ichinzi sei bhegi ranga zvinhu zvanga zviri mubhegi zvanga zvine kuti then inini ndakapindura ndakati inini handizive imimi makaramba muchiti muri kuda kuziva then ndopandakazopindura yekuti is it the reason of yekuti I was too nice kwamuri here to the family kana kuti ndakatora time yangu ndichibatsirana nemi kana kuti yazoita kuti murambe muchindibvunza mibvunzo yakadaro of which bhegi rakatenderera all over rakanogara kwarakagara rakatombogara rakatorambwa kwarakaenda uko zvichinzi inini I was the one who was supposed to pay the Uber ndakati inini handikwanise kubhadhara munhu wacho uKills River akati hakwanise kubhadhara then akasvika pakundibloka ndopasiya zvakadaro then Uber driver akazondifonera the following day manheru achinditi zvoni sisi muri kuda kuti ndiite sei and he was a Xhosa guy akanditi muri kuda kuti ndiite sei nebhegi renyu I still have your parcel in my boot now ndiri kuPhilip then inini ndikati inini I have nothing to do with those stuff then he give you rega ndipe nhamba dzako to the family kwaienda parcel then ndakazofonerwa after for like 4-5 days ndichinzi
bhegi raenda kuphilipi Delft. From Delft ndakangonyararo zvakadaro ndobva ndazofonerwa after a month or 2 months zichinzi bhegi rakasvika. Sisimeli bhegi kwaakada kuti riniswa okay waigara nataka kuti maibananata tafa uri kutaura iwe handiti wakatadza here kubhadhara korea guy 20 rand yekuti anosiya bhegi paraienda. And let me tell you the reason why bhegi risina kugamuchirwa nemunhu wawakati rinokandiwa iwewe semunhu waidanana naiwe kuti vangu bhegi akariramba achiti musukuru wedu handitori bhegi rasekuru ta because vanga vane wardrobe vanga vane mibhedha vanga vane headboard. How can you just send chibhegi cheblack chiplastic bag handichide ndobva achiramba ndo the reason yakachirambira. And wait wati nditaure emira vapedze kepi akariramba azvomuzukuru wangu because wakatumira bhegi replastic bhegi reblack haana uziva zvakaitika kuproperty yasekuru akati handigamuchire bhegi risina zvimwe zvinhu zvavanga vanazvo ini zvinhu zvasekuru tanda igara njinamba kwavo ndoziva zvinhu zvavo ndobva aramba kugamuchira bhegi ndodhesina ndobva munin'ina wangu ina ari kuno Pretoria akafonera umwe muzukuru wedu ari kuCape Town akati ndokumbira ugamuchire bhegi because ndo mune bheti rake nechitupa ndokumbira usvigamuchire. Umwe muzukuru wedu akangozoita mwoyo murefu ndobva aritora bhegi riyari. Saka usati bhegi rakarambiwa pamusoro pazvo kero iwewe haungatiudzi kuti bhegi wakaisa plastic bhegi riya remadhasbhini ndobva wakaisayembedza ta ndobva waritumira kwarakaenda. Haungandiudzi kuti sei ndakakubvunza after 3 months because isusu bhegi pakangogara rakabva kwamuzukuru wangu tauya kuCape Town kuzotsvaka bhodhi yata ndopatakapuwa takatora nguva because taingoziva kuti taari kujere tinaziva kuti bhodhi vangu vakafa. Saka takatora nguva yakuya kuCape Town ndaifanira kuzokubvunza ene usadanyepa kuti takakubvunza after 3 months zvakatora munga 4 months bhegi riri kumusukuru wangu because taitsvaka nyengo dzava uri kujere uchitipa manhamba wakatipa nhamba yemwe mukaladiwe uchitipa my guy ari kujere ataona tafadzo kujere ukatika akafonekwa akatara chirungu I saw that guy in this jail. Zvakatinonisa kutsvaka tande zvokuti iwewe wakati taoneka kujere nomukaladi achidya chikafu ndobva tikatumira 200 rands kujere mukomana wemukaladi. Mukomana waye akatipa yandi mumapurisa mumujere muno matikwanisi kuti tikupaying ukatipa namba yemuzimbabwe ukati muzimbabwe nataona takujere muzimbabwe yakati ndakavata natafadzwa pasembabheti akauya mujere ashayiwa place ashaya pokuvata ndive tinaipa mubhedha patitumirai mari kuti akwanise kuita sei akwanise kuti ataure neni. We tried all means kutaura newewewe uchiti kwanzi pane munhu amuona kujere ndine maconnection kujere zvakatinonisa kuya kuCape Town ndobva tazoya kuCape Town tauya kuCape Town takatora bhegi rata takarifura tauya kuPretoria because takangorikanda muchanga bhegi ranga rakadambuka nokuti raragarisa riri murodi bhegi takazokubvunza iwewe because ndarifura kuPretoria ndikati sei bheti nechitupa nehembe dzakuti vangu dzine bhuti nemunyu muzukuru wangu hangaisi bhuti nemunyu nosvinzwa bhegi rakabva mumaoko akwewe. Okay, hold on, ndakambobvunza hold on guys isi vatafadzwa muri kuti imimi this is new information ndofunga muzaya wanga asingasivi muri kuti imimi kurelaxa kwamamakaita because zvechokwadi pakataurika panapa kusura suro kuti makaignora maudzwa kunzi tafadzwa asi kuonekwa saka imimi manga mune information yekuti munhu ari kujere muchibva makonfirmegwa nevanhu kuti tatitori naye mujere. Yes, vanhu ivavo vandaikonfirmigwa ina handisitaura zvedhirama muzukuru anga information inini pana ini ndaitaura nemusikana uyu akanditi izvozvo ndakubetserai itai zveminamato nechiitirwa kubatsiraiwo ndakubatsirai akandipa nhamba akandipa audio kuti nhamba audio yemukaladi achinzi I saw that guy in the jail he was eating some food ndobva akatumira audio kwandiri musikana uyu anondiziva atumira ndobva tari zvikanditumira mari tikatumira mari kuti mari yokuti iuye gaindilete munikina wangu ari panapa iye nainene tine nyaya yose akatumira mari kuCape Town zvikanzi mapurisa mari iyo veshoma mapurisa mabagaji rapfu kuti tafadzwa ataugwe naye mari shoma mangwana futi akanditumira futi imwe audio musikana akati tafadzwa wanzi audio ndatumwa naye kero chinzi vatete onai kuri kunzi tafadzwa pane munhu amuona ari musame bed naye asi ndapamba mubhedha ndobva kukanzi kuti mugwe mari futi tumirai mari kuti tibazi angava mushona manje
tumirai mwari mufana wandakavata naye pasi mubhedhi ndiye anitumira maaudio musikana. Right. Naikero. Vanhu vaiva wanekiwe vaitaura kuti tikavata nemunhu pabhedhi atinaye pano munhu anga akashika kudhara waiva wanekikero. Yeah, as I said kubva pakutanga mukomana ainzi akasungwa cause information yakatanga kuda kunoko ndeyekuti mukomana akasungwa cause aita zvemadrugs, shoplifting, zvese nefraud. So vanhu vaingofunga kuti mukomana akasungwa. Then takaenda kunotsvaka mukomana kujeri, kumajeri ese akashayikwa. Then ashayikwa ndokwakatanga kuconductwa nevanhu like handisirini ndaiconducta that colored guy. Munhu akatoti togona kubvunza if ari kujeri, togona kubvunza another colored guy watanga tinaye kujeri. I think anogona ane information yekuti ane access yekuti atitsvakire munhu wamuri kuda kutsvaka. Then we did that. Mukomana uye mukhalad uye ndopatoti zvone inini kuti akatoti takatomutumira picture then patoti I know this guy ndakatomuona tichinotora chikafu palunch time ndogara ndichimuona. Then but kuti mutaure nemunhu wenyu tiri mumasales akasiyana kuti mutaure nemunhu wenyu tange manditumira blue voucher re200 then after 200 rands riya ndini ndakatotumira nemari yangu because I did go to the family ndikavaudza zveblue voucher then havana kukwanisa kutumira kadi vakazotumira after like 2 days ndobva ndatoshandisa mari yangu inini ndobva ndatenga blue voucher riya pandaritumira. Then pandakaritumira ndobva ndapa munhu uya aicommunicata naye ndobva atumira blue voucher riya re200 rands ndobva vatoti then later pandakutonesa munhu uya ndinomusi blue voucher haufa then haupa munhu wacho then ndobva watoti mukomana hatisokwanisa kutaura naye mugadi chero wanda ndichida kuti andiitire zvinhu zvacho haana kubatika what ndobva ndati achifine rega timirire nguva yako iwewe. Then mangwana acho ndopapindura the same ndopfa akazompa nhamba dzezimbabwean guy achiti inini handichakwanisa kutaura nemi taurai nethis zimbabwean guy ndi munokwanisa kunzwanana asi anga atotora voucher kudhara tichitaura nethat zimbabwean guy ndobva atoti sure mukomana ndinotorara naye pasi yemubhedhi but inini handikwanise kuti ndikupei foni because foni yandiri kushandisa ndiye mujeri ndiye vakomana so tumirai futi another 200 voucher kuti mutaure naye. Then inini ndobva ndakati inini handichakwanise kutumira warai tichimubvunzai kuti musikana wawaigara naye paflat pamwe chete akaenda kuzimbabwe akakusiya achienda kuzimbabwe anonzani then iwo ukatipa zita remusikana iyeye ukamenshina zita remusikana iye tiri kutumira voucher rauri kuda muzimbabwe uya then muzimbabwe akatinga then pachangozvisiya zvakadaro. Okay. Vaitambwa yaitambwa nevakomana vekujeri vaya vekujobek pari pafacebook paya kuti vaenda kune imwe peji kuvonotsvaga iyo mablue voucher iwaya voyepa voya kuno votsvaka iyo mablue voucher iwaya ndo yavakatambwa. Allright, so enderai mbenyu mberi tete kana mune zvimwe zvamuda kutaura zvamuda kubvunza tibvunzai nenda kunzwisisa. Ndiri kuda kupindura panyaya yemabhegi yatayambotaurwa mashure. Allright. Taura kokero takateerera. Mukomana communicate naye. Usabate speaker hatichakunzwi. Usabate speaker iPhone hatichakunzwi. Okay. Mukomana wetu aicommunicate naye ndichitomuti uya utore mabhegi cause inini handina space. Then achingoti ndichauya kusvika mwedzi watopera. Then we came up with the issue yekuti bhegi ngarichiiswa pauber. Then akatoti alright ndiye akatondipa address akati chiisai bhegi, this is my address, chirequesta imuise mabhegi this address riuye. Tikatocommunicata zvese everything ndichito kusvika driver auya ndichomudza driver is 5 minutes away, is 2 minutes away. Now driver asimuka pandatosheya naye ride kuti chicheka kuti driver ava kupi because ndogona kusazobatika. Pandatomba namba dzadriver pavatanga kucommunicata.
ini ndo zvakaitika ipapo kusvika vazosvikapo kundobva vakonana zvavakakonana ivo vaiti bhegi ranga richifanira kubhadharwa from kwariri kubva noti kunoku ranga rifanira kubhadharwa first. Then iye ndakataura naye pafoni yadriver kuti inini I'm not supposed to pay and I don't have that money to pay. It's now your duty to pay for your parcel. Then achibva atondiblock at that time. Kwaiwe chakakwanisawo kubhadhara plastic bag irichi ende wai wakazviisawo muplastic bag reblack remarara? No. Hembe dzanga dzisiri muplastic bag, mublack bag ramuri kutaura. Plastic bag zvinhu zvanga zviri muchangan bag. Machangan bag yedu yekumbare aya zvinoshandisa kumucha ndo manga mune imomo. I have a picture zvinhu zvemanga mune parcel iyoyo. Kero. Yes. Pakutadzisa kubhadhara parcel sezvo waibanana nata chi. Nini ndanga ndisina mari yacho sekutaura kwandakaita. I think ndakambokudze kuti nini handina mari. Hauna kundibudza zvokuti kwai hauna mari. Kero ndakubvunza futi mubvunzo. Kero ndakubvunza kuti sei isusu okay waidana nata wakati kwanzi wewe wakaenda kumajiri wakamushayiwa semunhu waidanana naye siri kupretoria ukanditi wewe wakashayiwa taa kumamochari but kera tanga ari mumochari yepadhuze neDanone. No, kuti kumochari handina kukwanisa kuenda and handisi kukwanisa kuenda handikwanise kuenda kumochari. Takaenda hapana kumboziraiswa issue yekumamochari that time kwairaiswa issue yekumapolice station and nekumupolice. Problem ndeyekuti foni yangu yakawaipa zvakawanda ndakandichisa maproof pano. Okay, iwo nawo wakatongwara kwamachengeta which means uchava neproof kuti ndakambotaura newe angu newe machatsi because mamwe ndikarangarira kazhinjika machatsi mazhinji taita one voice yoto kaita open futi ufushi ndakaita udhomo kuti ndakatora imwe phone ndichirecord tichekuita taitirana one patatakuudzana zvakakura tatakuitirana one wait answer one voice yakunovhura ka1 auchavhuri futi ndonga unozvirangarira. Chero ndakubvunza kuti wanga une beti nechitupa chata handiti? Yes. Takasina passport handiti? Pakatorwa taakanungwa as a non-body handiti? To my surprise mupurisa ane kesi yatafadzwa haana zita ratafadzwa kune anoni-body name. To my surprise tafadzwa wainzi Leroy muCape Town handiti? Hapana munhu aisa kuti nonzi tafadzwa pardon Tavagata kunze kwako. And then wewe wakazviziva sei? Waiziva because wanga une beti nechitupa chake ndizvo zvachiripo kusaidhi rekwadetective kwakusina zita rata kumochari kwakanyangonzi pardon Tavagata. I came to your inbox but ndikati I need closure. Chii chakaitika? Right. The same question, honestly speaking, that you are asking. Ndakabvunza pano ndikati zvamuri kuti munhu akawanikwa akafa kudhara akatotsikwa nemotikari akaraswa kwaakaraswa but pamakaenda kumochari makaudzwa kunzi panapa tina pardon tafadzwa pardon in fact pakasina tafadzwa Tavagadza. Kove kumochari vakaziva sei? Anga ane chitupa here paari katanga nefoni? Ndakabvunza mubvunzo guys if you still remember. Anga asina chitupa nebheti zvazvina uyu Kero. Saka Kero uyu munhu akaziva sei uyu akazoti panapa tina pardon Tavagadza? Because kana akanongwa zveshuwa aifanwa kunongwa ari anonymous. Ari not anonymous, ari nobody. Nobody. Ndaifanira kugara ari nobody kusvika namasi. Chakandinetsa ndechokuti munhu anga nemaparticulares ata ndikero uyu. Handizivi kuti muSouth Africa ukanonga bhodhi yemunhu ari anoni akatsikwa nemota over and over akanokandwa mutara akatsikwa munhu uyu. Saka pakanosiyiwa musoro kuda vakacheka vakaisa padivi kuti agoitwa identified. Saka tikatevera pamaphotos ataid everything
tiri kuuta paakatorwa mukombiyuta unoona kuti nditande musoro asi kunonzi bhodhi yake yakaitwa minzi miti kose musoro wake usina kunodzikwa yakaitwa minzi miti. Handizivi kuti muSouth Africa vangu handimuzivi kuti munhu kana akaenda ari anonona akaitwa minzi miti nemota akandiwa patara munhu uyu akaitwa madna kobuda zita rake here rechokwadi because Cape Town yese isineri hapana anoziva kuti unonzi Tafadzo. Vari kutovhunduka pataitsvaka kuti Tafadzo. Regai apindure ipapo. Regai apindure. Ipapo pekuti Cape Town yese hapana munaisiva kuti anonzi of which ane vasikana vaimbogara navo munomu, ane vashamwari dzake dzaaitamba nadzo, ane mafacebook accounts akanzi Tafadzwa Pardon Tavagadza, ane maaccounts akanzi Tafadzwa Baba Mishiwo Tavagadza. So handifunga kuti chingave chokwadi chekuti ndini ndega ndiri one ndaiziva kuti ipapo unogona kusava uri wega pati kuzoti awanikwa because kana chokwadi maifanwa kunge musina kumuwana munhu sezvo angavigwa ari enobody maifanwa kusamuwana because hapana pasina zita panga pasina chinhu anomaona maifanwa kusamuwana vanhu vakawanda vakarova vakangofa vakavigwa kuti kuzonzi panapa tina pardon vakaziva sei sari kuti pardon sisimeli onai zvakaitika gurupu rakarongwa ratare contribution pane vakomana vakapinda vefodya vashamwari dzake dzomutengesera madrugs vefodya dzomutengesera vakomana vefodya vakapinda tavanhu vakuda kuti vakomana vaidya nata vachinwa doro naye shamwari dzake dzaakamutsvakira iyoyo vaitaura kuti Lee vane taidya naye tarera naye mukomana uyu but hatina kuziva kuti nonzi Pardon nonzi Tafadzwa but taidya naye tarera naye patairara shamwari vasikana vakomana vanoshandira uyu musikana kutengesa matenda anenge aba nezvokudhiwa navanhu muCape Town vakataura paguru tikapesati kwai hatimbozivi mukomana taidya naye ende mukomana uyu tasingazvinonzva nonzi Lili iyo usatazva kuti kwanzi kwai pafacebook vanonzi kuti Cape Town yose yasati nonzi Lilo iwe ndiwaisi nyangwe anga ane vanhu vakadana navanga vamaex ake. ini mukundivhara kuti ndimbotsvaga ansa mbondimirirai ndida kuzivawo kuti pakanzi pakanyoreswa zita pavakazokuti awanikwe muzoazovamba kunzi munhu yakafa makutsvaga pakanzi senemi yamukutaura kune munhu akabikwa nemabhanditi ari kunzi Pardon Tavagadza asi kune munhu akanyoresa zita iroro ndopandinoda kuwisisa kuti mapurisa akaziva sei zita iye munhu akanongwa asina chitupa asina foni asina kii ari kwanga ari vakaziva sei kuti pano paunzwa bhodhi yatafadzwa yaPardon Tavagadza. Tunogona kupindura kero ini papa handigone kupapindurawo kozi inini handitozivi and I don't know how sure imimi mune chokwadi here kuti imimi ndo zita ranga rakanyoreswa ikoko ufuchi pane hama yavo miranditaura ndakakero kuti vanhu munhu akaenda vari 3 ndanga ndiri ku Cape Town nozvinzwa ndini ndakanotsvaka tsvanzi yangu ndikubvunza based on zvamakati ndimi makataura statement iri rakataurwa nemi namusaya kuswera sura kuti ati musaya ndizvo zvamakataura imini kuti makanzi panapa tine munhu senemi yafanana pane munhu akanyoresa ndozvandiri kubvunza because musaya hatina kuwana ansa anomaona ndozvandiri kubvunza nhasi because statement rakabuda pano pakolapa ina hapana ndinoblama because tiri kutsvaga nyaya kuti nyaya yakafamba sei anomaona kuti pave nepeace pave neclosure anoona but mubvunze wewe ndakasara ndinawo nhasi ndiri kudzokorodza zvakare because musiya hada kuwana ansa asi ndimi akazvitaura kuti ko zita rakazosvika sei iri kutinzi munhu akasikwa nemota kakawanda zita rakazobuda kupi? Yes, rakabuda sei imimi muzaya makanzwa nani kuti zvezita izvi? takabva nemunhu akaenda ikoko plus kune mupurisa ari kuita nyaya iyoyi akati pana zita rakanyorwa kuti unonzi Pardon but munhu akafa ungazviti unonzi Pardon here akafa kune wakatonyoresa kuti unonzi Pardon kureva kuti kairo ane chitupo ndo akangoenda akati munhu ndochokwadi chizere
mupurisa munhu akanyoresa mupurisa anogona haakwanisi kutaura here kuti ndiani munhu akanyoresa zita. Ndozvatoda kuti ndichidzokere nokuti vakataura kuti kana tapita zvataita kana mune zvamuda kuvhunza mozovhunza, but kero uri kungovanza ndiangane idea kule vangu nokuti kana alpha haagoni kutaura tindo wait regai ndikuudze simera nditi alright isusu inini regai ndikuudze ndakazvimirira pano. Inini mubvunzo ndakabvunza chiro kiro kuinbox. Inini belief yangu pandakanzwa kuti vangu zita ravo rawanikwa riri kodzero yeunemu. Inini ndakatozviudza kuti Betty nechitupa china kiro. Saka why zita ravo rakanobuda ivo vakaenda kumochari vari minzi miti. Saka inini ndakazvibvunza ndikazvidavira kuti the only person uchandipa answer ndikiro. Saka ndatouyawo pano muchiti kwanzi tanzwa kuti kune live kufamily group kwanzi ndatoya panapa because ndaita kutomubvunza because inini akandiblock saka ndikwanisi kutaura naye. Saka ndiro ndaita kuti ndakatofungira nekutoziva kuti munhu angane Betty nechitupa ndikero. Pamwe kero akaenda kumochari akanomuona akanyoresa zita kuti tikwanise kuzomuidentify, but ndikazoti sei futi asina kungoti ake tete tafadzwa uriko kuchikunindi tafadzwa akafa 28 kuti vangu vakavigwa 15 September namabhanditi ndeakauta angonotora musoro takaviga ndopane kuchema kwangu kuzokunya mabhonzo ratipa rimwe dhirama hombe ndiri kuchema kuti kuwai kana akanga aona kuti taariko kumuchari neaiti akatora mhino akanyoresa mhino tichi handisi kuti chichakaitika paIT ndeakatipa ake musoro takanovika pano kuti tichitanga kuchera mabhonzo. Compensation you don't understand. Toda vanhu vanofambirana nenyaya andi ini nyaya ndiri kubvunza based on zvandakadzwa pano vachitaura navari vaviri Muzaya neMuzaya andika Kero neMuzaya wake. Munhu ari kunzi akawanikwa ari minzi miti. Hana muri kunzwa ndiri kunyepa here asi zvamakataura here Kero kuti munhu akatsikwa nemota kakawanda ndizvoka yes munhu akawanikwa ari minzi miti takaita kuti aidentifyiwe musoro chete. Saka nditi musoro une fingerprint here because body yake yanga iri yanga yakagaiwa. Anoona kuti vazomuziva kuti ndiye vanoti vakaona musoro. Ndikatomubvunza mubvunzo kusera zuro ndikati ko musoro pamunhu akatsikwa nemota dzakawanda mota dzechi dzaingojabva musoro here dzaingotsika dzingogaya bhodhi dzichinjabva musoro here still handina kuwana anza andi muri kuona. Saka ngatifambirane nenyaya guys, ngatitei vanhu tifambirane nenyaya iri very sensitive guys because pane munhu ari kuaccuswa murder pano poita hama dziri kutsvaga closure futi ani muri kuona. Saka let's listen to understand. Kana munhu agaiwa anzi aita minzi miti kureva kuti apachisina kana any fingerprint iripo papi pakasara musoro chete ani muri kuona. Saka musoro uyu ndowandiri kuti une fingerprint here. Mapurisa akaziva sei kuti pano muri kuona zviri kuitika mirendi kuti uone sei Kero munin'ina wangu kati mwanangu ndoda kuti munditeererese kubva nehama idzi ini ndiri pakati kuti tiinitiate kuti nyaya yenyu mukwanisa kutaurirana sinzi makabhulokana. Saka ndati andibhulokanai panotsanganise pano. Uri kuona enguli iri kuuya nehama idzi ndeipi? Enguli iri kuuya nehama idzi kuti vakufungire kuti maybe une ehand ndepekudai soo chitupa neBetty ndiwo wakanga unazvo anditi wakanga wakaenda kuZimbabwe. Waenda kuZimbabwe iwewe munhu akatadza kuonekwa akasara uchaikwa sekutaura kwako iwewe iwe waenda kuZimbabwe andika asi kuCape Town kuri kunzi uyu munhu aizikamwa achizviti Lirwe ndozita ranga azvipa andimaona asi iye pachitupa chake chiri mumba make ainzi Pardon tafadzwa Pardon iroro tavagata andimaona. So pozonzi afa andimaona afa kudaro ponobuda kumocha uchinzi panapa munhu akatovigwa asi senema kuti isusu panapa munhu akavigwa nemabhanditi anonzi Pardon riri zita rinozikamwa chete nevanhu vakabata zvitupa vanoziva zvitupa. The whole Cape Town yanga chiziva kuti anonzi Lirwe. Uri kuona kuti nemhaka yeye vari kuuya neenguli iyoyo vachiti une chekuita ukuziva mochari ukuzita rakasvika sei, but that does not mean kuti ndiwo wakauraya. Antoona that does not mean kuti ndiwo wakauraya. Muri kumbobvunzana mubvunzo muchasvika pakuzoonesana henyu. Bvunzana henyu. Ini pamusoro isismedi ini ndoda kubvunza kuti bhodhi kana ikaita unknown handiti pane munhu anouya kuzoidentifya bhodhi kuti bhodhi yamaita unknown iyi ndiniki
ndokuti iwane zita. Saka kureva kuti pane munhu akanzwa kuti kune bhodhi yanongwa unknown. Munhu uyu kwakuzoenda kunoidentify. Yes. Ndokuzobuda kwezita. Yes. But unfortunately, akabva anyararira vanhu veukama kuti hama yenyu iri kumochari ndaiona. Vanhu ndokugarazve akanyararwa tisingazivi kuti munhu ari kupi. Kwakuzototi vanhu vatsvaga mamochari ndokuzowana zita ririko remunhu. Munhu wamuri kutsvaga, tine zita rakanzi Padota vakati. Which means munhu uyu akaidentifyiwa nemunhu asi munhu akanyarara. Haana kukwanisa kuudza vanhu veukama kusvika munhu azovigwa nemabhanditi. Carol, did you go and identify the body? Ndina ndoimwe point yandandichida kureisa kuti kana zvichibvira kudzokerwa because inini I'm not sure nezvavari kutaura kuti zita vakaona rakanzi kudii kana kuti kudii. So kana zvichibvira kunodzokwa kumochari kwacho to clear nyaya. Okay, iwo hauna kuzvinzwa. Wataka kutozviwa pano kuchinzi kune zita rakawanikwa mamusina kuzvinzwa. Nokuti kana kusina zita rakawanikwa, regai ndikujekesera ipapo. Kana papa kusina zita rakawanikwa, maizomuwana sei kuti munhu akadigwa nemabhanditi? Makamuwana sei? Because kana pasina zita rakawanikwa, ari ngorova. Kune vanhu vakarova vakadigwa nemabhanditi yokutoti kuna vanhu vakutsvagwa izvo zvaita mushati munhu akavera kujoni munhu akafa kare. Hanimoni, because zvinoita nezvokudai so kana pakanongwa munhu muri kuona zvakaitika panapa. Pakanongwa munhu kuSouth Africa, ndikaindikudzei zvakanoita kuSouth Africa. Pakanongwa munhu akanongwa, handimona, anongwa akaenda kumochari. Handimona, ari kumochari pakauya munhu anotaura kuti ine handizivi hama dzake, ndomuziva but ine hama dzake handisikwa dziri. Ane time yaanogara. Kudhara waimbogara 6 months kana gore chairo waigara. But nekuda kwezviri kuitika South Africa nekuwanda kwemaZimbabweans ari kuita havachakwanisi hospital chakwanisi kuakomodeta maZimbabweans akawanda. Havachakwanisi kuakomodeta zvitunha izvi zvemaZimbabweans. Vanonofushira. Whether waita 2 months kana waita mwedzi unotofushigwa kana kusina munhu aclaima body. Handi muri kuona. Simeli. Takaenda kuhospital. Tikamushayiwa ta. Tikati aigara kupi? Tikati aigara kuDanone. Tikanzi imboendai kumochari kunoiswa maanoni body. Handiti? Tikasvika kumochari. Tikamutswa zvakanakisa nemurume anga aripo nemukadzi pareception. Tikati tiri kufamba tichitsvaka anoni body. Tina kuti takashayiwa. Taitsvaka tangasina kunanga pataiziva. Kuchakaita tinde kuti Smart auya. Smart ane WhatsApp yangu. Uya ukwire. Smart ndisire message kuWhatsApp. Ukwirewo pane vamwe ipapo. Takaita kuti isu tikwire tizovhunduka kuenda kumamochari Simeli. Ndakukuudza chokwadi. Ihope dzakarota dzisinganzwisisiki dzakandivhundutsa. Okay, yakadzitaura. Ndikasumuka ndikamanya. Taenda kumochari kuya Simeli. Vakanotanga kuvhura mabhuku emazita evanhu pareception. Second page rarina pato tavagadza. Tikaibudisa mapassport tikabudisa senemu ikafanana. Vakati uyai kukombiyuta, tikaenda kukombiyuta. Taenda kukombiyuta tikanovhurikwa mafotosi avakatora muswa wakatora mukomana. Ndobva tabudisikwa. Pakabuda bvudzi vangu vane rasta ravo asi pakabuda musoro. Mumuromo mune ropa, maziso akavhurika. Takachema. Takapedza kutora foto rake. Vakatoti munhu womumochari nokugwadza wakaita tinokona tichichema akati right now ndogona kuti ndishodzere mapapers ekuti imi mutoita explanation. Saka sizvo zvedhirama akero usati paya kuna kuuya vanhu takatouya hama dzake tikatoti tikutsvaka taitsvaka anoni pabudikwa mapeji emabhuku eanoni yakashayiwa pamuna April kuna November. Tikafu pakunoverenga paya mapeji tasangana nabhudhi vedu zita tikapuwa mapasipoti akatorwa nobva adhindiwa akafotokopiwa imomo tikaenda kumakombiyuta tikanaradziwa foto ratafadzwa. Saka haisi scam, haisi drama iri. Ariko takanomuwana isu. Nyaya iri muri kuzwa nyaya iri panapa. Avasisi vatafadzwa vari kuti chakaita tisimuke all along. Ndiri kunareta kune vati slow hatika kuti tifambirane. Vari kuti ivo kwese apa vaifunga kuti munhu akasungwa. Handi muri kuona. But pane hope dzakarotswa naKero akadzitaura pano musunu kusora soro kuti ndakarota hope.
hope idzodzo hanzi dzakandivhundutsa ndo dzakaita kuti tisunge kubva kuPretoria kuenda kuCape Town kunotsvaka avaudza hope ndokuzowana kwavakaita uyu munhu uyu. Naikero mubvunzo wangu umwe woti uyu kubva paukaziva Tafadzwa iwewe akambonogara ujere, akambosungwa kanogara ujere. Wakabata muromo wefoni. Ndakanzwa kuti akagara kujeri but not rekuno kuCape Town, akagara rekuPretoria. Saka Cape Town anambobvira akasungwa. Handina kumbozvinzwa zvokuti akasungwa kuCape Town. Pari tricky zvakare. Very tricky. Because vamwe vangauya nepoint yekuti kana anga ari munhu aigara achisungwa ari banditi madetails vanenge vanawo, but zvino kuri kunzi uyu haana kumbobvira akasungwa kuCape Town. Akambonzwa kuti akambosungwa kare kuPretoria kwete kwavaigara kuCape Town. Haana kutombosungwa chero Pretoria, nditaigara naye. Akasungwa pane brother yake yandaitaura nayo yaiti zvone mukomana aita upenyu hwekuti ndakamutora kubasa, I think anonzi Junius, iyi brother yaiti brother yake. Iwe ati paka zvokuCape Town haana anambosungwa muno, aigara brother yake iPretoria aigara neni. Haana kana mbosungwa Tafadzwa, haana anamboita mhosva kana chipomeko kana sungwa chero mapepa haana. Sanyepero aigara naye muPretoria, ndini sisi vatali. Emaiti gaitaura zvokuCape Town haana mbosungwa muPretoria ta. And taakabva muPretoria 6 years back. 6 years back. Oh. Let's go. Taura. Ini ndoda kubvunza chimwe chimuwana. Kana chero aikechana naTafadzwa, vaibanana naTafadzwa, kune vanhu vanoti vachikechana vopanana zvitupa, vogara neinformation yakawanda yanayo yaTafadzwa. Iye anoramba kuti vaidanana, anoti vaikechana. Aiwa, iyoyo ini nangu zvakaiclear iyoyo I cleared it. Munoziva kuti ndakamubvunza mwana nemakore mangani, she's less than akati 27 if I'm not mistaken. Ndofunga pakubvunza paya akabati isusu sevanhu vanodzidzira nyaya dzakadai takadziclear pa ndikatomuudza kuti aiwa Kero iwe naTafadzwa maidanana ndochokwadi, asi kungoti kudanana maidanana chero kuba maiba mose. Akatopesera zobvuma akati takapesera takutongotiwo dzimwe nguva iye achibuda akadai mwachibuda akadai vakutoziva kuti ndogame muri kurohwa. Kudanana zvavo vaidanana, ende kutaura kwakaita kuti chitupa achiwane pakashayika mukomana dhora kupazwa nalandlord anoti iye akatora madocuments ari important. Ndiri kurangarira nezuro chimuti Kero ndona ndoda kubatsira kuti ugare kufambe zvakanaka. Zvinhu zvemwana uyu zvaTafadzwa uyu zviri kupi headboard nechi akati ndakavaudza one kuti ngavauye vatore ndivanongedzere pane mubhedha waTafadzwa neheadboard yacho yaTafadzwa nechi zvakare. Kero pane chimwe chakataura futi zvinhu zvai zvaibvunzwa naMuzaya pano akati kavati ngavauye ndivanongedzere muvanhu vane zvinhu izvozvo. Alright, Sisimere, ine akandiudza zveshort hanzi headboard zviri kwakati pane mumwe mukadzi akatora akadai ati Sisimere tiri kudzoka kuCape Town, ini kuti handinganonanga ninakiro tiri vaviri because I'm scared of her. Ndotozouya nemapurisa achinondadza kune zvinhu zvacho because ini handingasviki pana Kero ndondogona kungozonzwa kuti kwai hazvanzi yataa kusina because zvinhu zvatotyisa. Saka ini hatingangoendi patiri kudzoka ikoko Kero tichakumbira mapurisa atiperekedze kuuya kuti pauri ukuzotiperekedza kune zvunhu zviripo paplate paanogara ipapo sokutaura kwakaita, asi zvine vanhu vakasiyana. Munoziva kuti pana padai mamagona kutoti muguisaneka pamaitouya kuCape Town handiti mune mibvunzo you guys zviri smart maitosimudzana makananga kwamakapuwa information kutavadzwa kozi nyaya yose iri pazita apa mukaziva munhu akanyoresa mapedza. Thank you. Anoona dai maiwindirana maitosimuka munosimuka pasina kurwisana kana kudii mototora Kero uyo achitowila ari willing participant otoinda nemi moenda mose munoudzwa mose kuti zita rakanyotswa ranhengera kuti zvakafamba sekuti zive kuti munhu anonzi pardon tavagadza because munhu uyu aizviti Leroy. Anoona munhu aizviti Leroy, saka hakuna asingagoni kushandisa zita rake rekuti Tafadzwa notire kuti pardon
angakazvipa rimwe zita zvamunongoita vazhinji kuti munongochinja masta enyu animona. So it was very inini ndichianalyze hangu ndega, it was very rare of him kuti ozonosvikono asungwa nesi akambosungwa onosvikotaura kuti haana passport yamunhu, onosvikotaura kuti ndinonzi pardon tavagadza, vanotaura mazita avo kuitira kuti vanouya vachiatsvaga vachavigira chikafu vaya vanotaura zita ndosikama aingo studio dzeLeroy tagadziwa kana kuti Leroy Maputla kana kuti ani ameni animona. Haimbotaura zita iri nokuti asingazivi zita iri zisikame. Saka vanhu including girlfriend yake nevamwe vanhu vari kunze mafriends kana aida kuzomuvhizitira vakanosvikoti pardon vanga vasingamuwani because zita iri havarizivi. Saka munhu ukasungwa kuti zviti ndinonzi Natasha handika udisiri zita rako, chero ukasungwa unongosvika ndinonzi Natasha kuitira mabhuru rako ekunze panouya nechikafu kana kuda kubatsira vanga vachiti totsvaga mhele havamuwanika because hamutorizivi zita iri munoziva kuti Natasha. Asi ungati Natasha ndinobuda sezvo anga asina passport hapasina chinokonzerwa kusita ndirake ngarisi rake basa iwe paposisimende panyaya kuitwe mazita kumochari nyaya iri kuklemwa kunzi inini njira okay. Hazvinetsi patakauya zvedu isusu takauya tiri takaita shoko zvakawanda hatina kubvunza patakazotiri kuzobvunza zvakawanda. Saka tiri kudzoka I think ipapa manje tiri kudzoka ikoko mibvunzo ndichabvunza zvese nokuzonosvika ikoko nokuti akatoti kumochari are you the first person kutsvaka munhu uyu, ndobva hatina zvatakwanisa kudavira nokuti taona zita iri svikai are you the first person kuuya kuzotsvaka munhu uyu zvakatagwa nemunhu wemumochari. Saka iyo nyaya yekumochari plus mochari ine makamera tichatsvaka footage nokuti ini maonero andinoita simedi zvikuita sekuti paakanoitwa zvaakaitwa mubhudhi vangu ndobva wakandiwa muroti ndoona sokuti munhu akateverera mota yemapurisa neinosenga zvitunha akaona kuti munhu aisiwa padhoo iri kuti nju. Asiwo ipapo anga aziva sei kuti nhasiri akunonongwa because munhu uyo anogona kunge akatoita madhays ari kuchisango. Saka anga aizoziva sei kuti nhasi mapurisa ari amunonga. Tapadzwa akatikwa akakandwa muroti 28 vakamunonga 29 makuseni April. Saka nakakandwa muroti 28. Saka muri kureva kuti uyu akava takatarisira kuti 28 yese takamirira moti mapurisa tizokutora because akatotoka 29. Ndiri kuti hangu semunhu sasisiwe munhu. Alright, muri kufunga iyo. Ini kuzama kuti tionesane makona ese. Ava muzaya vawisisi, muzaya vanoda pako. Saka navanoda pako vafa ungodzoka vega pako. Apa ndiri kuchava edha vachapindi. Animona. Muzaya munofa kudzoka mega, munongojoina koli iyoyi, munongopinda muzaya. Hamutombonidi kuedwa, munongopinda mega pakoli iyoyi. Hamutombonidi kufona, munongojoina semabudiro amaita, munongodobaya chakanzi age chake chamadomo matopinda futi papapa. Right. Saka ayo baba tonde nyaya iri kuitika ndeyekuti inini panapa ndiri kuzama kufacilitata peace kuti nokuti vablokana vanga vablokana vese handi muri kuona vanga vablokana saka hapana chake chakwanisa kuti chitaurike handi muri kuona then vachibva vauya kwandiri saka ichibva ndakumbira kuti vanhu vaunblokane handika kuti tikwanise kuita nyaya itaurwe zvakanaka yataurwa zvakanaka kana tikawakawirirana zvakanaka pari kuti pari anokuti hapana sofa hapana kujeka handiti hapana kuziva hapana angati nhingera kuti avane hama dzekufungira musikana avo anogona kuva asingazivi chinhu kana achiziva chinhu hani maona so but kana iko zvinapasati anzi you are not guilty until proven guilty saka vakakwanisa kushanda pamwe chete vazive mhonzi zvomusana kuti ina handisirini vakasimuka anisa chinda kumochari mapurisa aripo vanofambira nyaya idzi vese because nyaya idzi aitombodzifambira vese hanomaona achiri kutsvagwa mukomana sati awanikwa kuti akafa musikana ndiyaitofambira nyaya dzekuti mukomana ari kupi anti mazoona tero passport yake ari kuti yakadhindwa anga atori kuZimbabwe ari kudaro kuti passport yake ndorine chidhindo kusara zvakada kundokudzere passport yangu ine chidhindo nondaida kutobvunza kuti ndokwanisa kuprovera kuti you were in Zim akataura ega kuti ndiyonei passport yake ndangenda kusenderai pano yakutodza ndandiri kuSim animaona ndo zviripo asi pane chandakapika inini ndakazvitaura ndikuzvokuridza futi pano nhasi musi wakabvuma kero kutaurana tafadzwa panga pane kakonana kanga karipo because message yandakapiwa nakero machati ekupedzisira the last message yakabva kuna tafadzwa handika akati ini ndakuenda goodbye so kazhinji chero uchioneka munhu pafoni haunyori kuti goodbye handimaona
unongodira kuti tobatana later kana kuti tozoonana uyu munhu atitaura remember mwana wedu akati tionei picture rake anga asiri munhu mukuru anga ane makore manganikiri tafadzwa ndiwa 94 handiti mashona vanga vari vafana vechidika animaona saka pakutaudzira pavaita apa because ndine chati kero vachitaura nyaya yekuti vaitidza vaidanana machati avo vaidanana ndosaka ndakataura kuti aiwa kero kuti uzvichendisaura chekwadi machati notanga andipa vaidanana vaitotanana love mumameseji avo vaidanana chetana zvimahatsi vaidanana and last message panoti apa ndo pandabvumisira kuti ande mukomana akati ini ndakuenda goodbye ndobva kuti goodbye ari kuti chii animaona aienda kupi animaona so akangoti ndo manyoro akaita that is ndokusara kwamutaura kuti ndo paanoti last day rakataura nemukomana akuzotsvaga mukomana don't batika asi pachadonha hama apa pane audio hope haina kudzidzwa delete all pane audio nyaya ichidiscusswa pabhawa animaona munzwewo matheories akabuda muaudio iyi kubhawa kuri kutaurwa somebody is recording handi muri kuona so munzwewo handi mazoona saka hatichazivi kuti nokuti ende nyaya yekuti mukomana aita zvemagemu zveshuwa chero muaudio vanhu vaitotaura pamandoita vasina zitori kurekodwa vaitotaura kuti aiwa angatori munhu aingobanana nhinga achinouya achitengesa tisaingotenga sinhi rake anga achitoba zvemashuwa anoona zvokuba it's a true story because muaudio vauchidhakwa pabhawa apa parakarekodwa anoona vaitokonzerwa kudaro anoona so mukomana kuba aiba ndochokwadi kuba aiba musika waivana saka kero kucape town zvakatogwa nevanhu vashamwari vakabata zvinhu zvaatafadzwa vari kushandisa vakatora chidechi Kero hello zvinhu zvaibvunzwa nemuzaya kune chii chakatogwa nevanhu kucape town kune headboard nebed ndo zvakatorwa nevanhu headboard nebed chete yes ko stove akasina radio tv or something angasina manga musina stove manga mutori nestove yanga yakafa 2 plate stove yakangoraswa pakaklinwa mumba muchida kupinda munhu pakaburitswa zvinhu okay right smart anambonyora mucomment section ero smart dei wanga wajoina mbere ndibona kuti anakusa message here kuma ngumbeza wawasina pane mamwe mavoices andakatoona paiswa nhasi apa ndatomanzwa akati atori maview once saka zvinova kuti ndakutokudonhedzai timboplaya mavoice notes aya because akubva kuna smart ma1 view anzi muchii maview once saka ndikakuti ndimavhure muripo ndikangori baya chete zvavharani hatichakwanisi kurinzwa ndoda chidonhai muterere muri kucomment section donhai because aita maview once kudonhai henyu again mbotanga sakuru haya akawanda right okay alright ndiri smart weku-Cape Town hanzvadzi makadita ikutsvaga ine suro because pane vehava dzamanzi Leroy ndakuplaya maaudio ese anti munhu iye aripo ake atori online ari kurwadza hayi nditenge dzingangocha hanzvadzi unandwari ndebafoni because ndendaswera kuti ndichishanda kubasa saka ndendazororawo tende dzikatongochaya chero mukafona zverudzi ruri pandibatiti ndazororawo patinoshanda mabasa ari kurwadza tenge chitraya kuti tire mhuri saka ndine foni tidoti
There is a guy. Now, clarify. Yeah, I'm sorry. Zvakaitika nezvekuti amai vanhu ava yakashaikwa. Amai vanhu ava yakashaikwa tichigara kuno kudhuze nekwandoga. In fact, ndakatomutsvakira imba, akatonditi nditsvakirewo imba. Amutsvakira imba, pandakamutsvakira imba pacho akazopatama akanogara pasemu yadhi negirlfriend yake inova yamuri kunzwa chinzi ndiyakauraita. Right. So inini zvandakaita semunhu aizikanwa kuti ndinozivana nemunhu because tinobva kumara imwe chete nemunhu akanyanya kufa, ndobva ndatoudzwa negirlfriend yacho kuti inini handipo ndiri kuZimbabwe asi mukomana ane 2 weeks asi kuwanikwa ndikumbira udzi hama dzacho ndokwadi ndakatsvaka muzukuru weyama because ndo wandozivana naye ndanofuti Cape Town but anogara kure ndokwandinogara ndikatomutana toona sekula kwaunza usikuoneka kuno so handiziveyo ndakatoti regerera ndikuziva narikumba chokwadi shoko rakafamba zvadaro ini ndakabva ndafonirwa chokwadi nehama dzachona tadza kuti ndonogara padhuze nairo tafadzwa here vanomuti tafadzwa kunoga zvitilirwe ndonogara padhuze kumbira utsvakirewo kana kumajere kana kupi pai ndikataura kuti inini munoona zvinoitika ndosara ndiri kubasa ndoenda kubasa ndoshanda ndozvishandira saka ndikangoluza day mhuri yangu inorara nenzara so asi ndichatry kushandisa foni kutsvakira munhu. There is a guy anga ari kuPosmo. He's a friend to me, ari kujere kuPosmo. Ndakatomufonera ngachama ndikumbira mutsvakira munhu akadai. Unozama jere mumwe kuno kufoni dzinopinda nokomana. Tsvakira munhu akadai akati nditengerawo voucher ndikutasiri. Ndamutengera voucher ndobva tondarisa munhu wokutaura hasi kuno. Ndikaenda paMilton police station. Kanzi munhu ari kutaura atinambomuona kuno. Ndikabvunza shamwari dzake dzaitamba nadzo kanzi lero yanga akupenga kuzaita akataura zvakataura asi kufa kwomukomana kune chekuita nevamwe vanhu. Inini pandakada kuti ndichiudza hama dzacho bheki dzakanga dzafigwa imwe information nambe kuti wrong what is right. Saka pandakada kuzama kuti ndivaonese matangira akaita nyaya kuti tikwanise kufambirana vabva vandibudisa mugrupu racho renhamiro ravambenge vambondiisa hakuna akazotanga kutaura neni. Kutoshamisika pandinoona ndakatanga kufonera pane 2 days ndiona imwe dzimwe hama dzauya back kwandiri saka inini handisina anza kwavari already vakatonditadzirana vakabatsira vakatadza kubatsirika nhasi vakuda futi here imwe information kubva kwandiri why vari kuda kundishandisa vari kundishandisa nenzira yadai ari vana vavo vari kuita zvavari kuda kundiita izvozvo vaifila sei. Right. Siyakuza kumira. Alright, hanzvadzi yangu Smart, thank you very much. Pane nyaya iri kunetsa manje. Ini handizivi kuti kuziva kwamuneta homi wenyu ucho aidhiraivha mota ipi homi wenyu ucho plus aita basa rei aishandepi nokuti ndo zviri kunetsa. Hama dziri kubhilivha kuti musikana akauraya murume ende dziri kubhilivha kuti pane maproperties akasiyiwa maassets akafanana nemotikari nechii handimashona. So musikana uyu ari kutaurawo kuti anga asitorinawo chinhu saka pakaiti zita renyu rakabuda on both parties kuhama dzauyu homi wenyu nekuna Kero ndobva tangoti munhu munhu ari fair anogona kutaura chokwadi kuti udzawo ndiye Smart sezvo zita rake riri kubuda pane both sides. So ipapapa ndo pandiri kubvunzawo zvangu kuti imimi chaiko chaiko mukomana uyu airarama life yakaita sei, maybe kuti tikwanise kupa vanhu picture hama idzi picture yelife yairaramwa nemwana wavo. Right, ndobva nyora message yekuti ndisanganisei nehama dzacho because vakandiburisa mugrupu racho andika manje pandinokwanisa kusango izvo zvindotodhiraivha kuenda kubasa imimi kokona inokuti dziri kuma10 right kunoku dziri kuma7 muri kuona ndisaka takazakita kufonera ileti nedzuro because 10 difference izvi pandinochaisa ini nditoenda basa ndodhiraivha kuenda basa izvozvi pandinochaisa dzinenge dziri 8 kunoku kwenyu dzinenge dziri 10 ndopamuri kuti munenge marara handimaona asi dei zvaigoneka kuti munogona kuita zve30 minutes kuma10 ndokufonera idzodzo nendaazati pafoni taitaura zvakanaka saka handizozivi manje papa kuti munogona here kungotibekezela munyatsopitisa munyatsotaura because takanzotava kudzingai mugrupu yes. So question kuti vakakudzingirai chii mugrupu imi muri vanhu vamwe chete, why would they chase you mugrupu? Ini ndakazovatadzira pakutoti ndindakaudza kuti hamanyasi kuonekwa
And the first person akaudza hama dzacho kuti ndaidziziva dzoonwa kupi. After girlfriend achandifonera kuti onasha mufana wewe hasikwanika wewe. Saka iwewe ndokumbirawo kuti udze hama dzacho. Ini ndiri kuZimbabwe ndochakabva ndiudza inini. Handisi kuzatanga ari kuZimbabwe. Anoti sei kuti kusawanwa kwemunhu kwakatanga ari kuZimbabwe here kana tanga ari kuno. Handine nazvo ende handina nidi kuti ndinge ndichitaura. Because ndakatooneswa kuti ini handabasa. Yeah, so inini chinhu chakanyakundidzimba chinhu wani. Vapedza kundiuza inini shandisa ita kwakati vozoita tsvakira hama yedu ndichiita zvavaida. Vakazongobhinyuka at last vatondibudisa muchigrupu chavo. Alright. Vanibudisa muchigrupu chavo akatasa panenge odha ndatombosenda mugrupu momu ndakaiona hangu yakutenderera futi. Ndichitotaura kuti mfana aiuya kwandiri achitontaura kuti isusu even aita nzara aiuya kumba kwangu. Pamwe pacho aitouya mwesoona kuti mwana uyu haana kurara. Mfana ane nzara. Otopiwa 10 rand ndisipo mukadzi wake atasara ombomba mari. Unoti bamunini wangu ari panapa. Ndakatozopesana kuti Leroy akauya panapa mudzinge because chapedzisira tisingachagarisani zvakanaka atabirwa panapa. Because akauya akatora motikari yangu pano pangu. Akaenda kuSomerset West. Kuno kuti kana ukari irinzi InDrive something like 400 kuenda chete 400 kudzoka 800. Atora motikari yangu akaenda ikoko. Mami nefuel yanga irimo mutengi gore. Akameka sure fuel yapera ndopakadzoka chipaka motikari yangu bva pasi. Ini agreement yangu naye ndakamuti iwe kana uenda kuSomerset West ira petrol yako petrol yangu yanga iri mundoda kuona iri. Wapedza tamatira undoda 300 rand. Ana kuibhadhara mari yepetrol akapedza. Saka ini okuside kwangu anga angotiza bari ndasina basa nazvo. Saka kushaka kwakatozita skandal kwandiri. Ini ndaingozitora normal boss. Semunhu aendi owa ndangoti mfana yakutiza nenawe kuti chakati. Saka kuti zviuya musoro mangu kuti munhu anenge asi kuchatoonekwa wega. Zvakati nonoke. Turi kutoti ndaingoti pamunini ari kutonditiza wavo. Pamunini ari kunditiza handava kutoziva kuti asi kuchatowanikwa munhu. Asi nhau yakatatu munhu ashayikwe iri pakati one day. Handikwanisa hangu kuzvitaura izvozvo. But iri pakati one day ende inobatika nhau yachona iyoyo. Another thing, kune information yakazobuda ndatobudiswa mugroup manje ndatakuta zvongoudzwa vanhu vanondiziva kuti iyo vanhu ava vari kunzi vakawana munhu wavo akapondwa kuna NSF pasina musoro akanovigwa nemabhanditi. Alright. Muno muSouth Africa munhu akashayikwa nhasi after 3 months hama dzikashayikwa wotovigwa. Ndozvo zvinoitwa. Pane mamwe maposta ndomboona zvichinzi pane munhu ane 2 years akumocha ari kutsvakirwa hama dzakasi kuonekwa. Why uyu angoshayikwa 3-4 months akatocherwa nemabhanditi akatoenda kumochari akatoita sei. Kurova kuti there is something behind nyaya iyi. Munhu ana kufushirwa panozikanwa nevanhu. Aikwanisa kuziva chakaitika takayekwa kana kuti yakaripotwa here I don't know. yainga yake Facebook yake. Musikana ari paadvantage because akutozviziva kuti inini wacho neidzo hama dzaLeroy wacho takapera tisingawirirani. Saka she's on advantage very big. Saka nzvazi pamwe pacho zvinonetsa mani. But manje vakamubata rafu unoona kuti achamutadza kuti dyo manje pakuneti. Haiwa hanzvadzi matauriro enyu ndonyatsotoona kuti muri munhu mukuru ende muri munhu anofunga. Makazvitarisa here nemi nyaya dziri kutaurwa izvozvo mokuzvibvuma here kuti munhu anonzi akatsikwa nemota akatsikwa nemota akafira. Nharaunda yese ine local paper ine vanhu vane makuhwa ine vanhu vanoda nyaya. Hakuna munhuzve akambotsvakwa munomu especially mandogara inini akatsvakwa akasvika pakushayikwa anovigwa nemabhanditi information ikazobuda after that. Munhu wese anodza ashayikwa munomu especially akomana anodrive mauber. I also drive Uber sometimes. Ukashayikwa iwewe picture rako rinofamba ende hapati 2 weeks unowanikwa. Wawanikwa kudaro kuna announce kuti munhu awanikwa ari pakati pamwe pacho ndopiwa nemapicture. Why uyu? No, Smart is being realistic. Ari kutaura chaizvo zviripo pera zvino. Havo zvatanga nezuro blue page. Izvi ndezvake zvaifonza. Haisi munhu paoption. I think kana muchiziva
vamupezi vaCape Town kana kuti South Africa is so risky kunge uchiva involved panyaya idzi, especially kana uchitoonekwa kuti uri kuziva chokwadi. It's very very risky. Saka ndizvoti ndiiswe life pariski manje ndoda kuva vanhu vasina basa vane fitineni. Ndakatombotanga ndisingazvifunge zvese but pandakazoona ndaitwa kick out ndo pandakatanga kuti ndoona kuti riska ndikatovairwa mahara panapa vanhu vasina ini. Smart akatogumbuka kuchengeta mugrupu taurika papa afu zvimwe zvinhu motozviziva zvinotoitika at least tikutaura nemunhu ari kuziva zvinomboitika. Ndakatry nezvinonda pama-SMS yakaramba but let me try again kuti achingaramba futi. My sister, I'm out of this. I'm very out of this. Can you please not involve money? But mbali hiyo kufa kwake. Nasipo na ndakabreya. Ngokabreya ngoya yacho. Basi ndokutaura kuti wewe zvinhu zvacho. Bana wangu akantaura kuti siyane munhu. Akantaura kuti mbana wako utopedza kumbepo. Basi. Nasuruwe wana mama chokuneneta. Mashi uona chi. Akantakiwa wazia. Akantakiwa. Ayo akantakiwa. Ndati munakara wazia. Munakara wacho kwa wamukuta makara inu. Akuchitoka na mabonzo chichiwa sia. Icho kode shesha. Icho kode nakuvuza. Kamuru pa 3 months. But mfano wewe chikusia bayesi ndoko shamwari yachi. Mfano wangu chichachita zvachachizika mashi misa isini kama ndibona para wazi population yetragira iko fraud yake ayo uche stress of no kupasa cha asipora maraji ya ngura maraji ndakashimkanganiza li 1 2 angakurwa madrugs ngebakai asikama phone tisingaziye kuti akazoterwa nebandi kana kasema asi ndiro kuti munhu kana afa imimi iwe mashi ukafa iwe wafera muna N7 azvizikana ndani sei ari kufa zviro kupo ndakapondwa ndo facts uraiwa kauraiwa it's a fact sister ipiyo yakauya zotsvaga munhu ndeipiyo uchikumbira unotsvakira sisterani yacho ndonoenda uziva ndosangana naye waziva ndakaburiswa imomo zvandokutaura ya ndototsvakari guys, I am trying to paint remember kuti pakati of one chandafanira smart ari pakati smart munhu akatomira pakati chaipo smart munhu akamira pakati smart haana side ari kutora akamira pakati pakutanga kwenyaya smart anga kusaidire hama because uyu munhu uyu mumwe wake ndekumusha but after zvakazoitikawo kuti vakamubvisa mugroup after ari iye akatanga kutendera achifamba chidini achidai remember smart ndiye akaunza munhu akamutsvagira imba yekutanga atanga kugara asina kugara nakero sokutaura kwake hanimaona then pakaitika era yekuti vobva vamubvisa futi mugroup noti vakatotasa smart atori mumwe wavo iye hanga tototi itori hama yavo handiona vakabva vamwe eliminata mugroup manje apa iye ndiye akabvatanga kutofambira nyaya idzi from day one akafila kuti vanhu havasi kundivhaliwa vakandishandisa handiona kuti nditsvage nditendere nditsvaga tafadzwa vakanditsira vakandikandako of which ane information oro paifamba aikwanisa kutotsvaga information chacha mukamunzwa handika akotazvaitsara sezvazviri the reason why I played my audio iye smart is there aripo panapa smart handika ndiri kumuona the reason why I played these audios is smart hapana natowa kumubata so muri kuona tikuwirana pano tisa kuti life yasmart inokwanisa kunge iri panjodzi handi tiri kuwirana saka zvava public manje anenge azobata smart hanimaona hazvimbotori 2 minutes saka if you know guys what is best for you smart uyu musiyei smart is just being realistic smart haana saidira ari kutora smart ari kutora chokwadi sezvachiri hanimaona ende munhu yavo kuti neyanga uya pano ndakataura naye nini fair
aingodzokoresa izvi ndotaipe ndakatomuona munhu yaya ndimafira kureva haatendereri kudai anomuona ndimafira kureva saka apa pandiri kuzama kuti ndikuonesei nokuti pekutanga uyu Carol right now chirakataura kuti chii atiudza hama sisi vatafadzwa wakati pafoni naMuzaya antimana no one will ever listen kuna Carol because pane zvakapendeka zviripo handimoona zvokuti vari kuti hapana maanswers including neyekuti zita rakanyoreswa nani handimunoona but munhu akazvibiririra independent party zvikuru sei Smart andoro kumusha kwavo haawirirana Carol andika aitowirirana Tafadzwa apa pabhawa apa handimoona kubhawa zvidhakwa guys zvidhakwa zvinokudza ichokwani kubhawa zvidhakwa zvinotaura chokwani handimaona saka zvidhakwa izvi zviri kutaura nyaya handimaona sezvazviri regai ndzokodze muteereri. This is the last time I'm playing this. Muteereresa tienda mberi handika zvidhakwa izvi chiteererai handika hanzi zvine zvakumera alright kanzi I know kuti you are very angry you are right hatisi kukubloka une right yekupopota because makashaikirwa unopopotawo you know you are allowed handiona saka tichingoti muburitsenyu zviri pamwoyo penyu handimaona asi ngateerere muti titogwa ndo like imini hamba dzaSmart toda kuziva kuti Smart akaurayiwa nani asiwo teererai ndo picture yemwana ndo mararamiro aitwa nemwana wenyu aya kuzvida kana kusazvida ndochokwadi ndo mararamiro aitwa naSmart amuri kutohwa kubhawa nokuti dai anga ari Carol atiudza tanga tisi kuchaiwa Carol kuzvidhifenda hazviti but kubhawa kumanje chitangai mane picture yararamwanani nemwana wenyu ndakambodza Muzaya kusona zvingati Muzaya vana vedu vanonyepa kana vaenda kudiaspora kutanga kuzita kuti zita chaite rakanga ratochinjwa akatochinja atosvita musaladi atosviti ende anga ari musaladi Joshua because akanaka mukomana yemwana yeye ngakanaka zvekutodaro yenobhoni chaipo akuzviti Leroy iye atinzi Tafadzwa ani muri kuona saka vana vanobudisa picture isi inga vanhu vakuru chaivo vanotaura zvinhu zvisipo vanobudisa picture isiriyo kuzoti vana vadika zvikuru ndo titangai vaona picture yemwana first then motsvaga kuti mwana chero anga ari chero dei anga iri mbavha yemakoko anoona chero anga ari chii kana kuti chii anoona but hakuna munhu anodziva kuurayiwa nomumwe munhu anoona anodziva kuurayiwa nemumwe munhu hakuna so still mune right yekuti mutsvage whether pabuda chii but just have a picture yekuti mwana angacherera malife ipi then ndodzokera pakutsvaga handika because titine maanswers ezvamambobvunza pekutanga sisi tete pane mibvunzo mabvunzo pekutanga wanichada kuzobvunzawo futi because hapana kubuda answer ipatapa anoona ngatidzokoredzei zvakare tinzwe ndikuziva but mbana Leroy kufa kwake ndasibona ndakabreya nguva yacho asi ndozvo ndikutaura kuti iwewe zvinhu zvacho mbana wangu wakanitaura kuti siyane munhu wakanitaura kuti mbana wako wakutopedza mumhepo waziva nhasi unowe vanhu vamakachokunetsa mashi uona chii akandakirwa waziva akandakirwa aiwa akandakirwa ndati munhu akakirara waziva munhu akakirara wachoka wamuri kuti amakirara iri ari kuchitokaona mabhonzo ochichiwa ichokwadi yeshesha ichokwadi narikubvunza kamunhu pa 3 months but mfana uyo chimuziva mayesi ndowakoresa mwari yacho mfana wangu chichachita zvachachitika mashimisa aiwa uchestress of munakupasa marags ndakachimukanganisa asi kamafoni tisingazive kuti akazoteerwa iri nepandivana kaseya asi ndiro kuti munhu kana afa imimi iwe mashi ukafa iweyo wafera muna N7 hazvizikana ndani sei ari kupa
Uchikumbira unotsvakira sister yacho ndinoenda usiye. Ndosangana naye waziya. Kupurera akavharwa tangara. Ndakaburiswa imomo zvandokutaura. Tora madigits kama. Ya, ndotsvaka ari. Sema sisters zake. Right. Andi muri kunzwa the picture now tanaye kuti tafadzwa munhu airarama sei. Mwanamume wangu aiwa. Ndavhariwa nemotikari pangu. Munhu akabuda mota akati yondo zvakutsvaka. It was some stress. But yes, it's very wrong. That's right. Nyaya yedu ndimoita zvelife yenyu ichichi handizivi zvangu life zacho. Apa ndisinati ari kunzi nemunhu muri kumunzwa ndisinati uyu ari kunzi nemunhu iwe mufana iwewe handi muri kunzwa teererai guys hama ndati muteerere munyatso kuve chokwadi. Mwanamume wangu aiwa ndavhariwa nemotikari pangu. Munhu akabuda mota akati yondo zvakutsvaka. It was some stress. But yes, it's very wrong. That's right. Nyaya yedu ndimoita zvelife yenyu ichichi handizivi zvangu life zacho. Zvimwe zvacho nemasiyana nazvo ma. Handi muri kunzwa. Right. My sister. These people are so confused. They don't know what they want. I will not stand with them. Sorry. Ndi munomu ndizvo mulocations pakamotikari yangu rengi kuseri Shoprite famba netsoka mana vasingovatyaira tikuvhunduka but ivo pachizvavo ndoziva kuti uyu ndibaba because ndobata protection amunozoziva kuti any business fucking business akuita you have to pay. Ari kutotyirawo life yake ari muri kunzwa akutotyirawo life yake uyu mwana rangwavandizakire benzi ye engone benzi kuti papapafitombuyina oiziye ndanozvitengesa benzi ndikatenga bm ndikatenga bhaki ndikatenga zvondine blue yakatasango kupererwa handisina mari but inoona chidrigeto chisenda unomutaro hakuna mamibata nenharakuita sei oiziya handibati zvokumhanya kutoona nopetena vachizoudza kuti ndimadhishi vanomira vanotasa oiziya kuti atasa oiziya nenakuti anokiitimwetangu. Right. Saka anti muri kunzwa guys mamiriro akaita nyaya iyi handi muri kunzwa mamiriro akaita nyaya maaudio mamwe efamily mbiri akakurisa ende ini handidi kudzokera kumasure because panapa tiri kuzama kuti vaitaurire zvakanaka vakwanisa kuonesana panyaya iyi saka kudzokera back kumaaudio ekumasure kwakumutsa zvironda zvekutukana kwavo kwavaita nekuudzana mashoko avaita so we really not interested in that one handi maona so right I'm bringing them back here. Right. Pane vatouya kuseri kuti tine very similar case kune yamuri kutaura iyoyi but zvaizvozvi tine regai timbotanga ne first vari kuti vane very similar case kunge yatiri kutaura panapa izvozvi. Right. Vauya kuseri uku regai tidzose tinzwe tione after vateererawo tinzwe maonero avo aishuwa zvikuru sei sister vakakwanisa kuuya vakwedwe kumapurisa uku kune kwakazve zvakanaka. Mzaya. Hello. Yes, Mzaya, ndafunga kuti tete vachakwira. Right. Did you listen to the audio that I played yekubawa? Yeah, vapinda. Right. Inini mubvunzo wangu sandakangana musati mataura gaini bomubvunza mubvunzo kuna Kero. Kero, ko bute nefodya zvakaiswa nani pahembe dzaSmart? Izvozvo handizivi sisimeni. Handitozivi, handina ruzivo nazvo. Okay. Right. Uye handitozive kuti ichokwadi here kana kuti zvakafamba sei kuti bute racho rakaonekwa zvechokwadi here kana kuti inini hapana chandinoziva. All right.
Right. Tete vapinde kana tasati havana kudonha kudzoka. Tete avapo pane vamwe vapinda. Bvunzai inyu bvunzo, bvunzai zvamunoda kubvunza. Bvunzanai. kuti wikiro ungati buti ringangava chete hembe dzonguya dzine buti chiti dzongonzi dzanguya dzisina rakaiswa nani? Ndoda kupindura ipapo mambotaura nyaya yekuti zvinhu zvakauya zviri muBlackbag handiti. Ini ndakarongedza zvinhu muChanganbag not muBlackbag. So handizozive kuti akarongedza muBlackbag ndiani. Ini ndakarongedza Changanbag. Manga usina bhegi? Manga usina bhegi rese? Manga usina? Manga musina bhegi. Asi wekero kwawakaendesa hembe dzaive dzisina bhuku. Ndozvandiri kutaura wani kuti handizvizive zvebute. Or is it true or not? Handitozive nyaya yekuti. Zvakaoma. Bute rakasangana nehembe murodhi madzaifamba hembe handiti. Ko iye akazochinja hembe dzacho kuisa muBlackbag ndiani? MuBlackbag. Mubvunzo wauri kutaura munozoti kero chero mubvunza mubvunzo wegrade 1. Unoziva chitupa chawangaonacho chiya chitupa chawangaonacho chiya ndiwangaonacho but uri kuti hanzi handisi kuti akanyoresa kuti padhori ndiani. So zvinongova pachena kuti ndiwakandonyoresa kuti munhu wanzi wenyu kuti makawadha munhu uyu mukazoti wafa. Masvika mukati ndinokupindura ndichiti inini hapana pandichauraya hama yenyu then ndoenda back kupolice station okumochari kunonyoresa yet I'm the one ndauraya munhu then ndoenda kuti mochari police station ndononyoresa kuti munhu anonzi Tafadzwa Takagadza. pamagariro amaingoita ati proof wangaona ndongo wakabata chitupa chake pamagariro amaita uchivachekera hembe iwe waitorodza kuti waiabvisa sekuru wedu because makanetsana nekuda kwemari pakatanga kunetsana iyo kavatorera foni yavo ndopazvakatangira because sekuru vakandozonotsvaga foni mulocation vakufonera hama vachitaura kuti munhu vanopromisa kuti uchandiuraya ikero zvakashata zvaunoita iweyo. Imari ipi unosvinzwa Caroline Chiambuka? Imari yakanetsanwa nayo mukomana neni. Imari yakawanda mari yavo kubva pakutanga kare vachingofona wainge wayabhisa vachivatorera pa30,000 20,000 neyakazopinda yekambani. That's why paya waipataura kuti hanzi vanga vachijuta vanhu mari ichipinda mukambani kuzoti azonetsana navanhu sekuru ndiwaitora mari iyoyo ndiwaitotora hanzi vakatovadira kudhiraivha mo. muri kundiudza kuti munhu aibata 30,000 kana 20,000 muhomwe anokwanisa kunokumbira smart 10 rand kunodya chikapfumba kwasmart. Ungamutorera mari nefoni ungamutorera mari nefoni akati todii ungafane nzara ungamutorera mari nefoni. Kubva pese pandakamuziva ndaingomutorera mari wotosara asina kana sendere unongoti iweyo nemangwariro wakaita nemangwariro wangu wakaita iwe ungagara nemunhu type yako ichihure ungagara nemunhu asina mari iwe. Right. Ungagara nemunhu asina mari iwe Caroline Chiambuka. Can I interject a little bit? Audio yadaplaya yekubhawa handiziti mayenzo inzwisisa here ndinayo audio vakomana vari kutaura kuti maitangira pakati ndichazoplaya vakomana vari kuti handitika sisi vatafadzwa vakazouya vakafambira nyaya dzemukomana kuti vatsvage mukomana nemapikicha hamoti mapadzwa here ipapo saka vakafamba nemapikicha ndo zvakazoita kuti awanikwe. So hatisi kuziva hedu kuti which one is the truth ipapo because apa sisatafadzwa kuti kwakanobuda zita kuti pacho izvo zvidhakwa izvo zviri kuti sisi vatafadzwa vakafamba manzwa audio vane mapikicha vakanowana uyu through mapikicha because yanga iri mukombiyuta. Aiwa zvidhakwa izvo zviri kutaura nema panyaya yekuti usatafadzwa mochari tafadzwa takaita kuti chinotsvaka Leroy kana kuti chikanzi uyai pano kumaanoni potisi
tasvika kumanonibodies paya vakatanga kuvhura bhuku remazita evanhu vakafa vasingazikanwi kubva musi wa28 kusvika patakaendera tikapasecond page as I'm saying papakanzi pardon ndechitangwa ndiri kutsvaka tikati ayushuwa ndikati yes hapana kupotora takaenda naro tikati yes ndiyo kuti vangu kusvika come over here tikaenda pamakombiyuta vakavhura mapicha evanhu vakabva musi wa28 musi muna April kusvika muna November ndobva takaona foto rabhuti vangu hapana foto ratakaenda nawo izvo ndizvo nemaizvo. Okay, alright, aiwa maclarify ipapo munoti zvitakwa zvotaura zvodaka at least maclarify ipapo right. Chibvunza naye ini ndada kubvunza Simeli, ndada kubvunza Kero kuti ndambosikanangurirawo kuti iye musi wakakonana naTafadzwa apedzisira kutaura naTafadzwa vakanga vakonana nanyaya yei akazoti goodbye. Kero musi wakanzi goodbye panga pasina kukonana. In fact like patori nekupindura kwakaitwa status pascreenshot munhu achitoti ndiri kuda kutaura ndokumbira kutaura newe and ndanga ndichitomukata cause ndanga nditori pachiwe kupinda mubhuku then ndaitomukata cause aifona nevideo amba kuika video that call then ndopa ndakazomudza kuti ndiri kufamba ndiri kubva kuchitungisa then ndopa akangoti okay then ndopa azopindura status yangu akati uri kuvharirei status what ndopa ndamupindura ndopa akazoti later on ndopa akazoti why usina kudzoka back kwandiri because ndandichikufonera then later on ndopa akazoiswa goodbye. Iwe waive kuZimbabwe ipapo? Ndaiva kuZimbabwe. ya pakaoma but zvakare ma-unknown bodies uku inini yangu ingori kumochari anogozeswa kuma-unknown bodies sei iye anga nezita riripo because ma-unknown ndevai vasina zita riripoka saka uyu aitove nezita riripo rakanzi pardon tavagadza saka aibviswa kuma-unknown sei ainozikamwa kuti pardon tavagadza aitozikamwa ndanga identifyiwa. Right, saka are you guys muri kutora here body muri kuexuma body here? Simeli. Mapurisa akanunga Tafadzwa. Nditi pakasvika mapurisa. Akanunga unknown body. Okay. Mapurisa paakazoenda kumochari munondiwa. Ona kuna pardon. Mupurisa akanunga unknown body. Akazodzokera kumochari akakanyikwa pardon. Ndabvisisa. Akanunga ari unknown body. Asi ari kumochari. Mupurisa nanhasi. Yes. Kureva kuti so kana muchiti akanongwa ari unknown body zita rikazononyoswa kumochari kureva kuti munhu akanonyoswa kumochari akazviziva kuti munhu anongwa. Atozva munhu yawafa. Wait Rashi, mupurisa handiti nozva Simeli akati ndini unknown body then kumochari isusu takaenda kumochari muninzwisise pokutanga unozvinzwa tikanotsvaka tinoenda kupurisa izvo takaenda kumochari tinotsvaka ma-unknown body nekuda kwehope dzandataura ndobva tanomuwana ariko ndobva manhu kumochari vatipa nhamba dzadetective ane nyaya yata ndobva isu tazoenda kumupurisa after tabva kumochari zvikakambauta exhumation unonotaura nomupurisa uyu nomapropatari akazokupurisa mupurisa unoti ndakamubvunza mubvunzo wekuti why is it that kwakanyorwa kunzi pardon Tavagadza ndiyena akanyoresa akati I don't know ndichadzokera kumochari because inini mumapepa angu ndine unknown body. Okay, no, paclear, pachena. Akazoenda kumochari akazoona why I find another name that is written there but in my books the docket rangu ni unknown. Takamununga ari unknown. Mupurisa murungu. Unknown pajeka ipapo. Pajeka matsana kura panyatsodzikisika. So imi muri kuchera here muri kutora here body yatapo?
kana kuti makutongosiya? isi kufunga kwedu tora kutochera kuti vedu vaende kumusha. Okay, munoziva nokuti pakuchera futi handitika nokuti apa pavakaviga handiti vakaviga unknown handitika vakaviga achiri unknown hamene nguva iyoyo handi mashona vakakangoviga vachiti munhu yana hama handi mashona but nawo hama dzavepo. Munoziva kuti mukachera kana muchida kuti aitwe postmortem yatsaona cause of death munhu anoziva kuti mogona kuzviita. Unozviita? Yes, cause of death munozviita. Chero aora kudai cause of death mabhonzo vanonotsvaga kuti akafa nei. Kana akatsikwa mabhonzo anenge akapwanyika ndanga aminziti vanotokudza apa hapana kuitwa postmortem kuti aongorogwe nokuti pakashayikwa hama dzakasimuka panguva yanga ari mumotari. Dei makatova muchitoziva kuti hama yedu yakafa nei. Maitoudzwa kunzi akatsikwa nemotika zveshuwa ane mavhiri emota anoona kana kuti akakandwa murodhi atofa. Maitoudzwa nepostmortem kana kuti aiwa akapondwa akanoraswawo inotokudzai. Tichaita zvese kuti tichaita zvese nokuti takamirira maresults. Vanozviita vanokunda I think ndo first lead nokuti ndangatini first lead mukadzokera imi moti muri Pretoria dei vanga magona kuti asi mafunga kuti muende Cape Town imimi nemzaya uyu munofa kuti musangane muende Cape Town ndakambozvitaura ndikuzvidzokodza futi saka ne Cape Town maenda Cape Town andika muri background imimi ndekumochari muchaudzwa kuti ndiani akanyoreswa. Kana kuchinzi mukomana pachabuda kuti pane mukomana akanyoresa. Kana pachinzi mukadzi pachabuda kuti mukadzi akanyoresa. Andimaona. Then hapana mukadzi umwe anogona kunonyoresa kunzi kwake. Tinotoziva kuti ndikera. Kana kuchinzi murume ndiko chichogwa kuti saka murume akaenda kunonyoresa uko. Pochichogwa manje kuti angavani because right now everyone is a suspect. Everyone right now is a suspect. Pataurwa namainini sisimeli mainini ava vataura ava munin'ina wangu ataura kuti maitiro azvo maonero atinoita isu sehama dzemunhu munhu akakandwa akatsikwa vanhu vakaona munhu achitorwa nemota yeforensic vakatevera ndo vanhu vakazoenda kunonyoresa kuti munhu uyu unknown body iyi cleaning muri kupaona. Story here, you see, under investigations because they Masimba guys. Remember, we're talking of SA. Hakuna investigation in it unless one of the family could say postmortem. And no one they are background the hammer. Pangwa is pressure. So what Steve Murunga itanyai, we're gonna investigate. But in Mazimba, my education got have a channel for now. Now, couldn't investigator and non actually investigator as soon as Slam. So I put investigator upon. I see. Vakauya vakaenda uko vakawa kuti murume ndiani mukadzi murume akanyoresa ipapo antika then second option vari kunotora bhodhi apa kuvhura kuti bhodhi ritachera alright tiri kuda postmortem vanoitigwa voziva kuti achiri akakandwa murodhi apondwa inotokuudzai kuti no munhu akarohwa netsimbi munhu akarohwa nechakati bcause mota ino vatoziva kuti mota inotsika so aiwa akazokandwa murodhi zveshuwa akafa kandi akakandwa muda ari mupenyu akasva vanotoziva vanoita mapathologist aya vanotoziva because right now chokwadi ndo chamuri kutsvaga chokwadi nokuti right now everyone is a suspect and imi mune kodzero yekufungira kuti kero anomaona because aigara naye ende mune mareasons enyuwo anomaona nokuti handi muri kuti kune boyfriend yakero muNigeria ndizvo vanochifunga nti ndizvo muri kutaura nti kuti kune boyfriend yakero muNigeria yakauraya munhu ndizvo ndo zvatinonzwa. Kero une boyfriend Nigeria here? Kero ane boyfriend yake. Iye hamena kuti aive nemaboyfriend mangani time yaidanana naTapata. Pamwe angatipindurawo. Handizvizive zveboyfriend muNigeria. Asi zvakare mirai ndimboya kuti nemwe engu apa toda kuonesa ngati asi zvakare handi munoziva panovigwa vanhu vanonongwa vanovigwa vakawanda anomuziva kuti kunoitwa mass burial. Kunoitwa mass burial vanovigwa kana muguva 1 vanenge vari kana 15
including nemabhandisha aya ekujera nofira kujera aya kana vasina hama iyo vazhinji vekuzimbabwe vaya vanenge vasina hama dzinovabvisisira ndo mavigiro avanoita. Saka imimi are you sure sisi bataite kuti makaona tafadzwa imimi muri kutsvaga munhu mpenyu? Did you see kuti ndiye? Yes, and I'm 100% sure. Okay. All right. So the face was clear. Tafadzwa wacho vakamuita ma-DNA test vakamupindira mumuchari unonde. Okay, ayo kana pane ma-DNA test. Saka isusu vanga vamira ma-DNA edu kuti biological relative aende anotestwa tikatoita zvese. Saka tamira kuti tizive kuti zviri kumecha here nezvatafadzwa zvavakatora. All right. Saka ndeimwe futi atakamirira yanzi anodari. Hatizivi tangumirira because zvakaitwa negovernment. Ano ndeimwe futi iyo inogona saka mune at least makaita maoptions akawanda makati makangwara because tinogona kumhanya kudaika asiri tafadzwa. Possibility iripo taungana tanongedzana taurayana taini hatika positive temwe youya manje ishara kuti hapana ukama munhu akatestiwa nemihama hapana kana chirimo mwana the probability 0%. That means tafadzwa vari somewhere. Ndiyo first step yavakatiudza before taisuma body. Ivo vakatimutora kwaita kamutora ake maresults atovapo. Saka tamira kuti tikupei munhu mumeche nemunhu iyeye wamaona pafoto iyeye nemunhu iyeye akanyogwa zita ma-DNA yake avapo. Tamira enyu takatoenda tapedza. Saka nyangwe yeposimoti iri muroti tomubata chete munhu iyeye. Kubata saka munomubata. Saka aiwa mirai chokwadi chibude pachena nokuti I also can imagine hanzvadzi yangu just ngonzi azongononongwa hake akadoti pane munhu akagariwa. I would do the same anyway. I would do exactly what you're doing. Anomaona handingangoti akafa ake ongodai. Anomaona ko Kero foni yakambotorwa here nemapurisa tiite kuti zvinhu zvemazimba Cape guys hakuna mupurisa anomboita serious nazveshe. Hapana mbodi aiwa zvinoitwa procedure ana kuimbwa ana kana hanzi ndakambotsvaga kuti ndafasi ndiriko ndini ndatamirira ma-DNA ineni ndinoda kunyatsa kusvika kumapesi kumagumo kwenyaya iyi. I want to know kuti ndana munhu akauraya mwana anomaona because the first step at least vakaita DNA akatorwa ake akabuda maresults kwamirirwa ehama kuti tione kuti pane ukama here because sevanhu vanenge vari mushoko futika munogona pakombiyuta papa munogona kuti ndiye asiri mangoona rasta rakafanana musoro. Ndakamuona Simeli. Face yake iri clear. Face yake iri clear, muromo mune ropa, maziso akavhurika. Face yake inge iri clear. Chekuti tichizoradza mafoto muziva kuti chii. Takataona zita rake pabhuku kutanga. Pakatiuya nekuratidzei kumafotosi emunhu ane zita iri. Akanovhura mukombiyuta. Hatina kuona muviri wake, takaona musoro woga. Musoro uyu wanga uri pabhodhi kuti musoro wanga uri kwawo wega. Wanga uri kwawo wega vanoti kwai. Saka muri kuda kubvisa kuti munhu musoro wanga kuguriwa. Sisimeli. Kandine churu chembamberi vakacheka. Wakatoiswa pasi which means kutanga kwevanhu isu Sisimeli kana muchinzi yemimi mota yakutsika akatsikwa namatrackstar akatsikwa nemarori akatsikwa nezvimota zvidiki akatsikwa namatarakita asi kuti chavakanonyangira anga aita minzi kwanoti akatorekwa akaiswa muplastic nekuti anga aparara the whole night mota dzichimutsika kamera vasingaoni kuri kwauri usiku paakanokandiwa kamera yacho still haina kutiratidza because yanga iri imwe kambani paakanotsikirwa haina kubudisa engo yakanotsikirwa nayo yanga iri clear kamera dei vakamukanda pane kamera iri clear kuti akatsikwa zvaoneka kuti aita sei saka kamera yacho haina unotiratidza pakajeka hapana kunobuda zvakanaka because footage vanayo paakatsikirwa. Now it's something new. Musoro makawana wakanongwa uri pawo wega musoro minzi mwembodhisa zvokutokukunugwa murodhi yagaiwa saka mota dzaita pamusoro akapondo vanenge vakaisa musoro kusaiti kusina mota jodi vari kuti musoro wanga uri muplastic rawo wega guys ngatifambiranei
vari kuti musoro utori wega, wanga uri muplastic rawo wega, uri muplastic rawo wega musoro, kureva kuti ndambozvinzwa paaudio saka ndichimirira kubvunza noti paaudio yevanzvezvidhakwa vati kwanzi musoro wakanongwa paaudio nezvidhakwa paya, saka ndichida kuzobvunza chete kana vakwira kuti ini musoro kwakabatana nebhodhi here, ndasazobvunza izvozvo. zviya zvekuti sine zvokuti memuchiona kuti at least kana vakaona fesi yake inogona unodi unoenderana nezviri pachitupa, at least vakanomuvika ende nezvakaitika zvazvo takamuona ari mocha tisiri patiri nhasi kupadziwa kwokuti takanovigawo soro racho zviri nani. Asi kana pane munhu akazviita ndo paanonyoka akaurayiwa akandwa murodhi atofa, akaurayiwa akandwa murodhi atofa, but now chiripo ndechekuti who killed him. Kuurayiwa akaurayiwa guys, it's now clear matauriro avari kuita. Akaurayiwa akandwa murodhi, musoro uyo wakatogugwa, musoro wakagurwa akatoitwa mapiece. zvachiri kutaura medhari serious nine. Saka hapana footage iri kuburisa here, hapana footage iri padhuze iri kuburisa here kuti akakandwa neenguri ipi? Hapana, akativhurira akati unfortunately paakanokandiwa pacho, aiwa mupurisa handidi kumunyepera, mupurisa ari kuti iye akarekodha kuti tawa akarekodha kuti akatsikwa, ndo zvaakaona zviri paground. Handiti haanganyori zvokuti killed, haanganyori killed kana mupurisa akapima mabhuku emupurisa ari kuti akatsikwa, akanzi ati akatsikwa nemota dzakaona nyangwe pafoni. Mupurisa haana akadudza chokwadi, haana kunyokwa metata, asi kuti paakanokandirwa apa kamera yanga iripo, papane makamera erodi nekamera yekambani, takaenda pana nemupurisa pakakandikwa ta akanokandiwa kamera iyi haina kubudisa zvanga pakavharika, ende rodhi yacho yatakaradzwa pakatsikirwa ta wacho akufambe vanhu zvokutoti aibvepi achiendepi usiku ihwohwo, anozvishaya. This is getting deeper. Saka takaenda kugepta information ise ndo iripo yokuti pakamera yacho yanga iri yekambani, saka kamera yekambani yaina kubudisa zvakanaka nyangwe footage iriko kumapurisa, asi kuti kamera haina kubudisa zvakanaka kuti munhu akakandwa here kana kuti akaita sei. Asi padhoketi pakanyorwa kunzi mukomana akatsikwa nemota dzakawanda wanda, vakamuwana asingatarisiki. Vaida kutiradza mafotozi futi kumupurisa kuya, asi takanga taenda namama vatafadzwa, ndo vakanotorwa DNA because ndiye munhu anga achikodzera, akanzi 100% kuti atorwe madNA test. Ndobva atorwa mama vake vakakwira kubva kuZimbabwe vakauya kuzotokwa madNA test. Mama vacho vakada kunosumuka kuti vaende pakombiyuta yemupurisa, mupurisa ndobva avhara kombiyuta akati mai vake havafani kuona izvo vanofa. Munhu akauraya Tafadzwa is a professional. Vakatoziva kuti tinotokana neenguri ipi ende hazvibudi. It's a professional. Vanhu ava vava vakatoplana zvinhu zvavavo, vakanyatsogara pasi vakaplana, vakatenga mukanda kupi kusingaonekeri, kune makamera asingaonekeri. Saka mubvunzo ndokuti ndiani akazviita, asi munhu wacho akazviita zvinobuda chete simela, zvambosvika zvinobuda. Saka imimi chekutanga izvi zvichibuda izvi mochienda kuno aiwa anganzi akauraya. Munoziva kuti Kero haangaurayi ega nemaoko ake kuti bhoko. Kana Kero ari involved anenge akatuma vanhu, hani munoona anenge akatuma vanhu. Kero haangaurayi murume kumubata kuti bhoko, anga ari kuZimbabwe musakangani, handiti mashona. So nyaya iripo, I think Kero also kutove kwake panapa is also trying to clear her name kuti handina kuuraya. Yes, pane zvinhu zviripo zvaakaita, ari kuita zvikliya kuti kuuraya chekwande kwamunoda handina kuuraya. This is the reason why ari pano. Ndosaka ndamboti right now kuCape Town kunharaunda kwavo everybody is a suspect. Everybody is a suspect. Kero anofana kuandastenda, indiva kutaura ndakazvisikia. Yes. This vata unofana kuandastenda futi kutika there's no need yekundibloka kauita uchindiwane closure. Unofana kundanibloka, unofana kupapatuse rodhi kauchita unawo usinvolved. Unofana kuandastenda futi unofana kuandastenda futi kuti inini ndichiti ndiri kukufungira zvoti nyangukadzi nhasi mapurisa akabvunza kuti first suspect yako yaunofungira ndiani, ini ndofunga ndogona kunongedza iwe. The reason why
Enchiva pano ari mapoints ekuti zita ratara ndakaona kumuchari ndiro zita ranga rine pachitupa petinechitupa zvazvinakero ndo marizina ndichapa mupurisa kana kuchinzi uri kususpecta ani. Saka unofanira kuunderstanda futi kusaidi kwangu kuti why ini ndichikupima, why ndichida closure kwauri, nokuti ndakanonetseka nekuda kwezita ndakambozvinyarara asi ndakadzoka kupinda chikero. Why zita rakanyokwa iwe ungaone bheti nechitupa zvawaka haunga usina zvitupa kuti unoti wakadakada unovhara imba yata ndobva wapinda kwandira maimported documents, that is good, but chaakundinesa ndechekuti documents iriya ndo rakanyokwa kumochari. Saka unofanira kuunderstanda kuti why ndichiramba ndichikubvunza mibvunzo nokukukwesena kana usina zvawakaita. There's no need yekuti ndibloke nekuti handani zvese zvandinoda nokuti iwe hauna mhosva handiti. Saka usandibloka nokuti ndeida kana iwe usina zvawakaita, nokuti inini seni ndikanzi nhasi mhana kuCape Town suspect yaunofungira kuti ndinganoisunga nhasi ini kandaiswa pamba pako ndoita mapurisa pako ndiwo nengori suspect yangu pamareasons angu okuti handinozviwisisa. Right. Kero mwanangu, I think ndinokumbira kuti unblock asi ndifunga musisina kublokana because mose masangana panapa. Saka musisina kublokana because amaikwira mese dima makablokana amaikwira. Saka Kero panguva ino sorry mwanangu, I know kuti it's a lot to take in, especially hama dzituya umwe nomwe achitara zvaanoda andiwana, but avasisava namai venufi andiwana ndandiri kukumbira kuti usava blockade. If you've got nothing to hide, you are also here nguva dzivezi because you want to clear your name kuti anyway yes munhu ndaimuziva, yes munhu ndaidadana naye, yes munhu ndaita zvataita andiwana, but zvekufa izvi handina kumuuraya. Remember vari pakuchema, and remember rufu urwu maitikiro azvakaita andikuona mafira akaita munhu uyu. So right now vanenge vachingoti munhu ari reason vari kukupa yezita iyo nokuti nyangwe neni ndopa ndototi ndopane first lead ipapo, not kuti ndikuti ndiwakauraya, but ndikuti ndopane first lead kuti tizive kuti munhu akanyesa zita ndiani andiona. So right now allow them, Kero, if you've got nothing to hide, allow them to do the investigation. Vachikubvunza bvunza chingodaira madariro aunoziva andika fambai road iyi pamwe chete. I'm happy kuti masvika pano tasvika pano pamwe chete. We are now saying the same thing. And maona takutaura chimwe chete, pane zvanga zvakaita kuti makablokana mukadai tasvika pano pamwe chete. So chekuti takuitana kuti vanhu ngavasa unblock mufambe road iyi mese, because iye okay, I think she would also want to know kana asina kuuraya kuti ndiani munhu akadi akauraya. Exactly. So ndafarira kuti at least this life yakwanisa kudzosai pamwe chete hani maona kuti mubatane tete ndiminya kukwira muchida kuCape Town kufambira nyaya dzehanzvadzi dzaSmart andika uyu angari girlfriend nana Smart. Tizinda kukumbira kwamuri tete, ndakukumbira kwamuri imi ndimi mune control. Pane zvakwanda zvekuitika like mathreats akataridza mino mabullet akatumigwa achinzi mabullet akwai ani maona chimbombei nokuti mangwana munogona kuzonyara manje kana kutozokuita ngozi chogona kuzobudira pamunhu amusiri kufungira hani maona. Right now tikuti everyone is a suspect hani mukuninzwa, everyone ari around tafanzwa kuCape Town is a suspect. Saka kana zvaigona bembe zvagona mambotaura nevanhu andika mambomira kuva mambomisa vanhu mufambire nyaya idzi tete, motofambira mototora mototsvagai kana mwedzi kubasa mofamba. Muzaya yakati ndiri free kufamba adona mofambira nyaya idzi kuCape Town ikoko mopinda pese munopinda and you are allowed to ask questions mobvunza. Kana muchitadza kubvunza mubvunzo imwe nomundifonera ndinovabvunzurudza mapurisa iwayo andimoona tinovabvunzurudza kuti chokwadi chibude pachena kuti who did this. Alright. Saka Kero mwanangu andiri kundinzwa, don't block tete, don't block mama, and understand kuti vanhu vachangowana body yemunhu izvozvo. Wese still vaiziva kuti vaikwanisa kutakura body yadzadzi yavo kana dei akakafawo nekufa kwaMwari vaikwanisa kutakura body voenda kunoviga kumusha, but right now akavigwa sembuka kuCape Town. Saka chero kazvisawo mubhusu dzavo apa ndikutira kungomira ndikumira pakati nokuti ndakamira pakati, ukazvisawo mubhusu dzavo unotoona kuti pari triki ipapo andiona zvino vanoto vari kutogwadziwa is too fresh pavakurumidza kuwana zvinhu izvi. Handi munhu akunzi akavigwa September ivo vakamuwana izvo zvapa handimaona. Saka zvichiri fresh vaunderstand. Asi kuti tete chino motaurawo naiye Kero, asi handifungi kuti munotuka bhosi ndaona sokuti munotaura izvi zvine unyoro naiye Kero ataurawo zvine unyoro. Iye Kero ndofunga dei aida kutaura chokwadi panapa
inda yangu kubvunza makwestions ari straight anamba kuti Patrick since day one ndichitsvaka tau kuti ari kujere paya asi kuti takakonana newe pakuti ndakakubvunza nyaya yekuti sei mune bhuti wakati kwanzi you are going too far ndomunga ndakapedzisira kudaira ndikati ndaakuguma pano you never hear me again ibvo wandibloka handina kukubloka Kero saka iwewe neni ndofunga kuita kutaura pano pachaunga wazara vanhu anambotukana newe pani ndaikubvunza mafacts ndikati ndaingoti Kero I want closure anambotukana newe Kero aiwa kana musina kutukana newe zeni pakanaka taurako Kero maiti you want closure of which nini closure yacho ndanga ndisina so mairamba muchiti muri kuda closure so inini ndanga ndisina closure yacho ndo zvakazoita kuti ndikubloke zvanga zvakundetsawo kuti closure yacho ndoiwana kopi yamuri kuda inini ndisina closure yacho okay but ina ndina kubloka saka there's no need yekundibloka nokuti waifuna kuti ndakati Keroka esinzi iblood brother yako yafa nonzo naiye waida ngwendere uri pana ndanga kuunbloka ekudhara pandakanzwa kuti mukomana pandakanzwa I think handichazivi kuti ranga rini but patova netime ndatokuunbloka guys nyaya yekuti vantu tobve kubhula ndizvo zvatiri kukumbira ndimuri kunzwa Tete ndandiri kukumbira kuti mumise vanhu titsvage chokwadi inga this is exactly what we are asking from Tete because Tete havasi vari kubhula Kero handika vamwe vanhu mathird parties akari kunze ndoka nditsvaka maona ndichikumbira Tete ndimi makafambira nyaya idzi ndimi sisi vemunhu ndimi unokwanisa kuti mumbomisa futi kuti anyway tinozoibhomirai chokwadi chichabuda guys hakuna vanhu anofa ongoita sehuku semhuka ongoratywa munonyepa imi hakuna zvakadaro chokwadi chabuda pachena saka Tete vanokwanisa iko zvino kumbotaura kumagurupu uko handika sezvo zvanaka kuti vakuchitaudzana manje pasina kutaudzana handiti ende Kero stop being rafu kana vachibvunzawo vachitaura newe chizvininipisa mwanangu haumbofi chinhu clear your name in silence nokuti unoda kufambawo wakatsununguka handika kwaunogara wa vanhu vakujaira ikoko handiona haungadi kuti unoti ukatizazve woita sokuti une zvauri kuziva kana kuti dai handiona so work with them Tete handifungi kuti vachakuharasa vachitaura naMuzaya vachitaura nevanhu vese kuti musamuhara tiri kufamba pamwe chete mufamba pamwe chete mese muri kuda closure ndo chokwadi Kero kana tipoto nemhosva dzako unongoenda kujere izvozvo mabhuleti akaiswa paruoko akanzirwa vanhu vachitatumira mumagurupu vachitaura achitomupa ziva nevavo isu hatisatambisana nawo ende nezineusheni yokuti nhasi ndichida kuti ndizive kuti bvudzi wangu wakafa sei iwe muka uchidzi wako nakama uchinzi wakafa saka zvondibetsera chikonzera usa kuti bvudzi wangu wakafa sei ichocho ichokwadi nekuti inini ndiri mufamily group renyu remacontributions nezuro paitaurwa nyaya yekunzi pakaguma banzi Kero ari kufanira kuurayiwa fast nezuro mabhuleti iwawo aitumigwa pagurupu munhu wacho isati muzive we cannot call landlord this time guys it's already 12 kuAfrica panapa tomusa landlord mukosa this time to we are it's already late tapatanga kusvika pano it's late already zvega ndiri kuplayere audio rake panapa Sisimeli inini ndandidawo kuti handiti mati mainini vataurepo taurai Kero asathreatenewo handiti iye atokonfesawo kuti iye ari mugurupu I think arimo mugurupu nedzimwe nhamba Kero akanga abiswa mugurupu nenhamba dzinozikamwa vanhu vati aiwa ngaambobuda mugurupu but pane machatsi ari kuti vanhu vakataura zvavanofunga iye Kero anonzi anothreatenawo vanhu anovinga vanhu especially vari kuCape Town vanenge vataura zvavanoziva ari kuvavinga which means iye handiti atotaura pano kuti tichinzwa tese kuti ndirimo mugurupu renyu remacontribution maakabiswa which means arimo nedzimwe nhamba ndoda kubvunza I want to ask you iwe Kero kana urimo mugurupu rata it's fine chiraiva kuti kana munhu ataura muono wake zvandiri kuita kudai iwe vanhu vachari muCape Town muvinga ura mudzvinya huro chizvirega izvo kana usina ruoko pakufa kwataka handina munhu wandinopa mathreats ende handina kwandinowana simba remathreats or kuita anything about mathreats handina munhu wandakapa mathreats right mirai nditaura chidai mainini vatanga kutaura kuti ari mugurupu nedzimwe nhamba mainini bvisewo mubvutisa Kero kune medha charge iri kunzi iri kufungirwa kuti ndimimi makauraya munhu mobva mabviswa mugurupu imedha kai kwari kutumigwa mabhuleti kuseri
Antika amudzokerere neimwe nhamba kunotsvaka kuti muwe zviri kutaurwa kuti muchengetedze upenyu hwenyu. Unodzokera. But iye ari kuti handi muri kuona kuti ari kuramba. Masikati paita incident yekuti Smart ataura zvaataura. Smart akaisa audio yekuti Kero atondivinga pano nemota ane boyfriend yake. Saka hameno kuti Smart ndiye ari kureva nhema kana kuti Kero ndiye ari kureva nhema. Ndi ari kuramba kuti handina munhu wandiri kuteretena. Kero watire wambotaura naSmart here nhasi? Amuvinga. No. Pane time yakaiswa audio pakaiswa patime yaitaurwa nyaya iyi nezuro. Unfortunately, lucky enough ndakabva ndasangana naSmart ndichitobva kuShoprite ndiri mumota. Smart ndobva tatomuwevha ruoko. Smart akawevha ruoko then ndobva tamisa mota. Atotanga kutotaura nyaya yake achitoti family ichi what achitotaura nyaya dzake achitoti achifamily ndechekumama ndechekupenga sofe. Chenjerai vanhu. Smart that time anga akatodhakwa ndobva ndatomuta inini handikwanisi kutaura newe kozi wakadhakwa zvikanzi handina kudhakwa but zviro zvandiri kuda kuitiswa nechifamily izvi ndezvekumama. Chenjerai vanhu panguva inoi munopondana. Chenjerai vanhu muri vanhu vakati ngwarei. Chenjerai vanhu panguva inoi. Chenjerai vanhu. Ndo mashoko andongokudzai. Chenjerai vanhu. Kana naye ukakuwevha. Akandiwevha then but atomira tichitaura naye. Ndakatodzika inini mumota ndakatonotaura naye personally ndiri one. Ndakatomuti ko nyaya dziri kufamba sei zvikatonzi achifamily ichi ndechekumama what vari kuda kundiitisa zvinhu zvisingaiti. Okay, ndoda kubvunza sezvo uri mugrupu iwe. Smart paakauya achiti wasangana newe wakazvinzwa achitaura. Ndakazvinzwa. Saka muri ndakazvinzwa but ma-audios ake anga ari paview once ma-audios aSmart. Plus remember kuti apinda neimwe nhamba ka aizobvunza Smart sei apinda neimwe nhamba mugrupu moti weSmart wokunyepa. Iye ane imwe nhamba kuti agarirepo. Awe kuti muri kumurongereiwo chii. Iye paakanzwa audio yaSmart. Smart inoti ndichingopedza kuisa audio yangu vanhu ndasangana naKero. Saka munondiurayisa. Saka tichiti makreti ngaambomirawo nekukuketa nokuti hatichazivi kuti munhu ari right ndeupi. Saka ndopandati be very careful. Muchenjere panguva idzo dzinodzi munotemaniswa musoro timbochenjerai. But ndafanira kuti tikutaura zvakanaka sevakazi tokunzwisisana pano. Chete tikudai kuti musvike paCape Town. Svikai paKapa imimi. Mukasvika paKapa chaipo chero musina nokufamba naye ndokupai vanhu vokuinda navo vanofamba nemi. Mufambire nyaya idzi. Svikai paground. Tokupai vanhu vanofamba nemi nemota dzavo muchitenderera muchiinda kwese kwamuda kuenda imimi. Mufamba muchiinda kwese even kunoinvestigata pamaarea ipapo pacho pekuti munongosvikawo zvoi muchingobvunza nyaya iyi munowana kuti chimwe chokwadi ipapo mozonotaridzwa kwakasiyiwa zvinhu zvinotaurwa kuti kune mibhedha kune headboard kune chii motaridzwa. Ende pakuCape Town ndatoenda almost 2 times because ndaenda kwokutanga ndichinotsvaka bhudhi wangu ndikaperekedza futi mama. Saka ndiri kudzoka futi because iyo nyaya ndiyo yandiri kutofambira handizorore kusvika ndaziva kuti bhudhi wangu wakafa nei ndopandichazorora ndiri kutozvifambira semene. Yes, imari zvayo isipo dei mari yanga iripo matotsvagana private investigator chaipo aikupedzerai masports. Private investigator aitokupedzerai masports. Alright. Mune hama dzakawanda imi dzine mari. Itai kuti tengesai this idea group. Private investigator munogona kuzoshapisika mangwana kuti the devil is even closer to home than zvamuri kufunga. Panyaya dzakadai todziziva pano dzinomboya kune vanofollowa panapa pano yanyaya tugomira ndakadzidzisa vanhu ava kuti musajaje kusvikira nyaya yapera. Tamazive kutanga taimira nemunhu chiti aye yozopiduguka nyaya unonyara maimwe anotonga uchati pasi ndibvure apa makisa munhu. Ndakadzidza kuti nyaya idzi unomira pakati kudai kusvika kumagumo because inopiduguka. Tino munoyamba kwaramba kutaura kuti maigwii sisimeni ko munhu azobudikira mukavhunduka mose. Aiwa ndizvozvo. Ina hangu sisimeti ndatangokubvira pano tisati tabva panapa kuna Kero. Kero iwewe nesu takangofanana. Yes. Inini chandaingokumbira nemweya waMwari kuti tifambidzane nemuta tipindurana. Ukaona munhu akuvinga chero uchiona kuti wabitirigwa hausi kuda kutaura. Well done. Zvininipise
nokuti tese inini ndiri seni ndakapindira pagroup pakati handina kunyatsonzwisisa nyaya saka munhu kana asina kunzwisisa nyaya akakumbira nhamba dzake iye zvino iwe kana utiona kuti haukwanisi kupindura munhu unogona kumurifeya kuti ndakutaura tete apa ndokuzorora kuti taita chisungo takutaura savakadzi nezvatoda izvi kusvikira kumagumo nokuti kana kukazoikero tinopanduka isu ukawanikwa uriwe kero mapandikira kuiteswa uzofoka kana kutoona zvakare hanimona but zvazvino aiwa tiri kuti munhu wese tifamba zvakanaka ene ndoda kutendai veukama vekwatafadza nokuti mauya neunyoro mambotanga zvishuwa changu ndaichikuisai makagumbuka ene mune kodzero handika kero thank you waramba ukazvininipisa moga masvika pakuteerera zvandikutaura kuti guys munhu wese isuspect right now tinogona kuonyara mangwana makudzika taguma kutaura zvakanaka kuti aiwa kero tinokumbira kuti pazvinhu izvi ngatifambe tese ukona vari kunetsa varifeye kwatiri kana kuti uya utiudze thank you very much for that one. Thank you for that one, my dear. Thank you very much. Apa magona manje. Kera ndiri kunzwa. Ndiri kunzwa, ndiri kuzvinzwa. Inini handina problem nazvo, but ma-threats andiri kuwana, even ma-messages avari kunyora mugroup mavo, ndovanoita kuti sometimes ndisudurukwe kwavari. Because you cannot be part of munhu ari kuti munhu ngaurayiwe. Then iwe woda kutraya kupopa in munyaya idzodzo kuva involved kana kubatana nefamily. Ndakubvunza kuti gurupu riya rautaura rakanzi chii? Tafadzwa ndavakadza contribution neZimbabwe neCape Town neVictoria nevakadzidza navo. Saka umwe nomwe unoda kugwadziwa kwake akutaura zvaanoda nokuti vanhu vese vari papo vanhu vese vari pamusoro wokuti inyaya yekuti wai pakanyoresiwa zita saka vanhu vanzi nyaya iripo ndezita ndoiri kunyanya kunetsa nyaya yekunyoreswa kwezita iyi ndo iri kunyanya kuti vanhu vanyatsokufokasani izita vane kutsamwa nyangwe ini ndaichigara nakuti vako kuti vako vakafa vari mumaoko angu ndindiri munokupedzisira kudanana naye vanhu vanonanga navo neni saka izvo hazvisi zvitsva threati ndiyo but hapana munhu nokuuraya kero kana zvakadaro ndizvo zvapana chakaipa hapana munhuaikumbirawo ngoti kuti kana akawana mathreat anowana anogona kungotiudzawo kuinbo kuti nhamba idzi dziri kutaurawo zvakati kwana because uchazoti because nedzimwe dzenguva uchazoti kwai mathreat ari kubva kwatavakadzi asiri mathreat kwatavakadzi saka iwe bata nhamba iyoyo because vamwe vandisati vazivi mukuru ende vanhu vari kupinda nevingi maiswa ma-audios, ma-messages, nema-audios from almost everyone aitongopindura achipa vaipindura nokuda kwokuti takakanda foto rako iri kuti ndiye musikana aidanana una makamira mose saka vanhu vari kuti this girl sei asina kana zvinformation sei asina kudaidai saka mibvunzo yavanhu vari kugwadziwa kero saka izvo hazvifaniri kuvhundudza and I don't think kune munhu ungakuuraya kero nokuti kutoda kuclosure muzukuru akuda kudhara muzukuru aenda kudhara muzukuru akuda panyaya idzi kwasara 2 guys padiaries tokumbira chinhu 1 hatikuchidzire we are getting somewhere handika actually tatosvika somewhere hatikuchidzire zvinhu zvisina nebasa rese handika kero achiziva kuti handina inchizata ndamhosva ini guys I wouldn't run away ende handisore ndinochongomira kusvika kumagumo vari kutsvaga chokwadi handi vanhu vakatongwana kuziva kuti madhene vari kudi vari kudi chokwadi chichabuda so it is got nothing to hide handi why not work with them hapana nombomuuraya kero it's no public pano hapana nombomuuraya ende hama tichena zvitotaura kuti anybody ende vachadzokera kugrupu remember vachaenda kugrupu kunotaura kugrupu kuti guys ende varipo futi kuenda kugrupu handi vanhu vacha kugrupu varipo panapa varipo panapa vachienda kugrupu handimoni varipo pano anenge achifunga wacho kedza bvunzo anenge arana because yes hama dzakadzese ndokuva tosvika kuma-20 tiri kupretoria iso Cape Town atiti Cape Town ini Danone ndakaiziva inotyisa ndakaiziva nokuti ndinotsvaka bhudhi wangu handinamboenda kuDanone handizivi Cape Town saka handina kana connection muCape Town tose hama dzatazodziri saka ndoata akanonoka kuwanikwa hakuna hama dziriko handiti saka vanhu vari kukutsetsena kero vanhu vari be very careful kero vavengi vako iwe izvozvi vachawana mukana wokupenetrata nenyaya iri kuitika iyoyi handikuona vari kutaura muri kunzwa gaizvatara vari kutaura hatina hama kuCape Town
and isusu hama dzedu dzakawandira kuPretoria takatoendawo tichinotsvaga mukomana achaikwa ndipo takaendawo tizive kwanga tigara ikoko animona saka vari kupa matiriti kuna Kero vanogona kana vari vanhu vemudhuze imomo kana aine vanhu vakewo sezvo musikanawo ari musikana wemagemu kana kune vakatomaka vanogona kushandisa mukana iwoyu andimaona saka ndati be very careful metse because vanhu vamuri kudhilana murikudhila nevanhu ende kana kuti iye haana ruoko sisi vake vari involved hama dzakero dziripo Kero ana sisi vake vari involved varipo mucomment section imomo musakati Kero anadzo ana sisi vake vari mucomment section imomo anavo saka munogona kutagita kuti nokuti Kero ari kunzi aigara Tafadzi wakafa ndikaiti chiuraya Kero isi hatiko Cape Town hatikuzivi Cape Town Cape pakatoendewa naiye isi togara kuPretoria saka vanhu vakukereti nayo its best kutoseva namba asi hativazivi nyangwe hativazivi zvose ndakaona meseji nezuro yakanzi iwe weSmart ndiwe uri ikoko saka chingoita zvinogara zvichiitwa kuCape Town ikoko isisu hatiuye ikoko ini Smart handimuzivi ini Smart ndibvunza ina ndimuzivi Smart wacho imuzivi Smart aitobvunzwa kugrupu aitingi iwe Kero mugrupu urimo pane munhu akatobvunza kuti uyu anonzi Smart ndiSmart wekupi ndiSmart wekwani this is Smart nozvo zvinogona pamwe wakapinda vose chikoro ini Smart handimuzivi Kero chokwadi chakubuda handimuri kunzwa the truth is coming out now tetera kuti ini Smart handimuzivi pamwe vakadzidza havo Tafadzwa ina handimuzivi maybe vanokuti vanovataura mukasangana muchibva mumaraini kumwe but ini Smart handimuzivi handina Smart anongotaura zvokuti ndakagamuchira mukomana muCape Town ndakamupa mabasa muchashamisika regaikaitwe kumagumwe handitaura zvaprivate investigator pano vari kuzviwa munhu wese akateerera vese vari involved neakauraya akateerera life inoi inini ndatoti kuna Kero kana iye Kero kuti haana ruoko pana Tafadzwa which means naye anofanira kuve careful nokuti enemy yaTafadzwa enemy yakewo izvozvo anofanira kuvewo very careful. Thank you. Chokwadi ichocho because nyaya kune vakanyatsa kudzipisa guys do critical thinking nyaya iri trick iri pakawanda nyaya iri trick guys kana chokwadi nyaya iri trick musangomhanyira kana kuti nyaya iri trick guys iri trick nyaya iyi iko zvino Smart hamukunzwa kuti havamuzivi vakatongovawo kuti ndiye akakogamuchira asi ivo havamuzivi asi ati tinogara kumaraini kumwe chete anomaona apa Smart iwo wacho ari kutaka rudai uku orumira uku obva uku onorumira uku saka be very careful guys dzidzai nyaya dzakadai padhaya dzingadai madzijaira mungadai madzijaira zvaizvozvi nyaya dzakadai padhayarisi vari kutambisawo chikweshe chisina mweya munotambisa chikweshe chisina mweya imi chibatanai mufambire nyaya chokwadi pakumagumo chinobuda ndozvandoziva kuna munhu anofa sembwa orova especially ane hamba dzakatita semi dziri kutofambira nyaya kudai never chokwadi chiyabuda hakuna chinovata pasi the truth will always come out no matter what saka utaudza Kero vachiuya vanongedzere pane zvinhu zvatafadzwa vatakurekana vachida kutakura vachida kurasa daudi ngavaite ivo handisi kuzati munhu ari kuziva Tafadzwa akafa oramba ane mubhedha waTafadzwa ari kufungei ndopaona dzimwe nguva mazimba hatifungi handimaona uri kunzwa kuti munhu akashayika uri kuramba wakatakurana nhingikiri wakatakurana uchivata pamubhedha womunhu hauri kunzwa kuti munhu akafa zvimwe zviviri zvinoitiwa so nevanhu soka uva rinongedzere pane zvinhu zvese vanhu vakatambira vachiti zvone mukomana ari kujeri vachifunga kuti munhu ari kujeri like munhu ane headboard ndaitomboda kutomuudza chokwadi kuti mukomana ari kujeri but ndakatozotya kuti ndikamuudza achati haachakwanisa kuchengeta so ndikusiya zvakadaro munhu wese is a suspect guys zvazvino everybody koko Cape Town everybody is a suspect guys because mwana uyu akapondwa akapondwa kana akapondwa pasina aripo Cape Town pasina uninvolved zvinongobuda pachina kuti hakuna uninvolved pamwe akaenda akanoba samwe akanoraigwa ikoko who knows so possibilities akawanda
mwana wechidiki aita musikanzwa the same applies naye Carol zvipenya panogona kuve utoriwo pangozi futi because ipavhaka kuCape Town plus imunhu wechihure futi kuCape Town ani maona saka kana ane vamwe vakakawanda vanogona kuita advantage yeizvi zvinyaya zviri kuitika izvi ani maona pomwe mukomana wakanga abawo Samuel semunhu anga akubawo ani maona kana taanga atorohwa nedombo kana takadini hamene zvakaitika hakuna asi chokwadi chinozongobuda pakupedzisira because nyaya iyi zvazvino iri tricky pari kuita kuti pave netriki zvikuru sei dai akangonongwa murodhi pasina kunyoreswa zita taingoti pamwe akatsikwa anga akarohwa nedombo sezvo akachinzi anga kuita zvemadrugs pamwe akarohwa nedombo akakurosa asingaoni kana takadi taigona kuita materisi zvakawanda kati zita akaifi riri kubuda mochari zita dai anga apasina zita akangoti taigona kuti pamwe akarohwa zvishuwa akaba akarohwa ketanuka unorohwaka because isipane nyaya yekupazita zita pazita apa ndopaita nyaya yesaka zvoti pakakliwa ipapo closure inowanikwa pazita dai papasina zita rakanyoreswa guys taiti pamwe munhu akanga abva kutonobauka kabva achimanyiswa kanopinda mota animona but ipo panyaya dzemota guys kutsika munhu uchidhiraivha mota ichiti madhiraivha guys muri madhiraivha inini ndiri dhiraivha unotsika munhu kudai chindonzwa kuti pane chandatsika guys chararinidai pachandonzwa kuti pane chandatsika saka motosidza ikwiraidza hapana akagodawo kumisa kuti pane chandatsika ndinodongorera akaona munhu kuti azoonekwa mangwana makuseni ende simeni ndezvokuti chandinoratidza kuti tafadza wakakunda ndechekuti munhu akamukunda akaiswa murodi because kana akarohwa nemota saka yaiva kumasura ina zvino pane munhu achaita mamuri muhweiweikamo munhu kana anga achifamba akarohwa nemota kuti ngarifamba ndokuti masisters angu ndoda kutendai thank you very much notasvika pakuti tiwisane asi ini ndoda kuramba ndine mini nhamba dzei ndinadzo tichihwawo update please just tell us tiri tese panyaya tiri tese panyaya iyi yatoda kuti tingwanawo justice whether ayanga iri mbavha whether ranga riri hure whether ranga riti asi mwana woumwe munhu ashaika antika saka therefore the family needs to have closure voviga avo mbavha yavo andimaona so titange takamira nemiwo tinemiwo tiri behind tizive kuti mwana uyu chii chakaitika akafanei kana iri vadimbo ndizvozvo hatizvirambi exactly kuti toda kungomigawo ndebezinde rako kudzana vakurusa ndizvozvo tashotekwa ndizvozvo ichokwadi chaicho haumbofokana chamwana kono kuti arikuita zvedombo kana kuti hazviko ndosaka vana mai vachinisa vanana namatrix uko kuzarida ichitoza kuti mwana ite zvirinani izvozvo aiwa saka ndinoda pane chinoda kutaura here Carol kana mese muda kutaura here tichizomirira kunzwa kuti tichizowana updates nekufamba kwenguva zvipo kana moita kuita please tell us tinotokupai kana vanhu kufamba navo muinde navo kuti mungove zvinhu zvenyu zvinyatso kungovhurika pane chinoda kutaura here Carol ini ndandine chekutaura panyaya yezita kozi ndiri kufunga kuti I need to make sure zita panyaya yezita aiwa handisi vati vari kuuya kuCape Town iwewe right now kana usina chokunyoresa zita you cannot go kumapurisa kaiwewe right now nokuti uchanobuda pakamera uchindako kuti uri kudeiko tirega vachauya pavachauya vachanohwa kuti zvakafamba sei yes moenda mose vonohwa iye Carol panyaya yezita isu kana kuri kuti mapurisa akataura akatiudza kana chokwadi chakangobuda chokuti iwewe hauna ruoko there is nothing to hide pauri because kana kwazo zvikangozobuda kuti uzhinji hapana ruoko rwako ndichauya kwauri totaura futi nokuti sezvo inovatike zvino tichiri kutsvaka saka nyaya yezita kuti tizoti chakaitika yakutoda isiwe ukama because tichatoenda tozvifambira zvikatadziwana kana ndava neansa ndinoudza ndikuvanhu because tichaenda kunotaura nyaya yezita and also kumamochari nekumapolice station kune macameras so I think kunenge kune footage yemunhu akanyoresa zita yes zvandandichida kuti ndiri kudzifambira Carol saka katangozouyawo I think uri involved tichangodzoka neanza usiri involved tichangodzoka neanza
makutoeskalita zvinhu guys. Hakuna munhu anomborova munhu. Makutoeskalita zvinhu nekuda kungovhundusira munhu zvisipo. Hapana chinotomboitika. This is the peace that they came here for and it's happening. My dads do not instigate. Antika, they do not instigate. Vauya vaine matembers. Ndakavapa mukana kutaura zvamunoda. Hanti vapedza vese, then I intervened. Tasvika somewhere, then you guys muda kuinstigate. Do not instigate anything. Vanhu vatofona vari kuPretoria, vari kutaura nauyu pafoni yangu, iye ari kuCape Town uko. Hanti munoona. Hakuna munhu anombouraya Kero wekumbakwe ava. Unless zvandataura kuti ari munhu anoda kutongoitawo advantage nenyaya idzi akatomakawo Kero. Hapana, nokuti kaonzi nepatakaudza kuti tafatswa kafa nekukufungira pataita ndofunga dei usisipe ade akafa zvaitika dei akafa shuwa ndochokwadi kana vaida chinhu ngavangotaura nyaya dzavo hatina patokuuraya Kero totoda anza kuti kana ndikanzi ndiwe mangwana ndikubate ruoko kuti Kero hanzi ndiwe saka hapana kuurawa kutaura kwevanhu chiremo mugurupu momuyamuyaka vanhu vakawanda mugurupu muya saka usati vanhu vokata vagadza akazara mugurupu riya saka mumwe kuti adzwi zvaanoda izvo hazvi usavhunduka nezvagona zvenyuka nezvagona machita henyu gurupu refamily chete because dzagara papana yacho kuti kwai uchadi muchangotora mwana wenyu mungwena naye kumusha hapana kuti kwai uchazoretwa findara kukepara kude mangozive nyuka mariga kuti muzvidedzere confusion because this muchagara muri pamaronda vachitaura zvanoda mugurupu zvino ari mucreate gurupu renyu refamily iroro kana muchiisa Kero wacho kana achida Kero wacho pinda asingadi morega ime muchitaura naye kuseri hamusina kublokana. Nokuti tiri kuzvinzwa nokuti apa iwewe Kero ka ndoda kuudza kuti handichazivi futi ndida kutaura it's fine. Ndida kuudza kuti iwewe usaita fear kana kudii because dekwauchinzi nhasi uno kufungira haungaurayi munhu uchiri kufungira Kero ndotomutsvakira matsotsi dei usiri pano but inini ndiri kutsvaka closure ndiri kutoitsvaka zviri pamutemo tiri kutodzifambira nyaya dzacho kumapurisa zviri pamutemo saka everything is under control wanga uri involved ka ndotowishawo kuti ndizotaura neuri muna makore kuti okay wakuenda behind bus saka tokuurayira chii why everybody is ari innocent kuti handichi saka izvo zvimwe zvavo zvimwewo zvezvo kungotaurawo but for now ngatichimbofambira nyaya dzadzo zvataurwa zvakadai zvakamira zvakadai inini ndandatova nemani nekundonetseka pamusoro pako nekutaura kuti last statement rangu newe ndofunga ndinambochinjana newe mashoko ndaingotaura zvataitaura nangu ndondangoti Kero ndagumira pano you never hear me again nandi zvandakakuudza you never heard anything from me vo zvandakapedzera mastatement newe SMS kana kutsvaka nedzimwe nhamba handina futi ndakazvibirika saka izvo ndinotatovawo nhoroondo dzimwewo idzodzo kuti chii iwewe usabhuloka kana usiri involved usabhuloka usandibhuloka wakutaro kungotaura zveipachete right. Ndoda kutendai vasikana ini charamba hangu ndichitaura nemi kuseri ndangokutendai nenguva yenyu because nguva dzaenda asi tiri pano tatiri kutsvaga kuti titsvage common ground yekuti pasave neanimosity yanga iripo panga pane animosity svika pakuti hapasisiripo saka now makuziva gurupu itai riri nehama shuwa ramoita maupdates enyu nyaya dzamuri kuita rehama zvemafriends right now I don't think it's necessary because mafriends acho handifungi kuti pane achambokwira chinda kana pamunoenda nebhodha chati ndokuenda noiga bhodhi yachapatswa hapana so you don't need them right now itai zvamuri kuita muri family makanyarana simple. aiwa ndizvozvo maita basa alright tinotenda handitika thank you very much mese maita basa right guys ini ndongofara kuti at least taita one chitungo taita nyaya one havana kubva vachipopotedzana kana kudini tasvika pakuti tafamba nenyaya yedu kusvika vanzwisana vanga vakatoblokana asiko zvino vakugona kuti tavataudzani handika apa landlord tingafanira landlord na 1-2 am here kuZimbabwe tichitsvaga namba dzake kana ndimiwo guys tingamusa landlord kuti yautiudze nenyaya kana ndimi ngatishandisei brain guys can uye kumutsa landlord na 2 izvozvi i2 ichiko kuZimbabwe 1 kuti kusati kuti mukai pano muzotudza nyaya hazvibudi
andimaona asi chokwadi chiripo ndechekuti zvinonetsa munhu aidanana naye hope kungadzisaru zero dzinouya sei hatizivi so far tiri kuti ati we don't know the truth. Let them vari kuita zvinhu zvavo nechannel 1 inga madna yakatoitwa wani ingatotaura kuti ngautsvagana private kana kuti kana nemapostmortem. Chokwadi chichabuda pachena guys, chokwadi chichabuda pachena. Ndikukudzai chibatai chokwadi chichabuda pachena. Zvangonaka kuti zvinezvi vanotaudzana vashanda vese akawana information wopawo ivo kana information vodaro zvichinda zvakadaro. Animaona. So at least muridza yabatana vabatana vanava. Animaona. Because vese vanga usina peace. Kero hana peace, hama dzina peace. Animaona. Kuti vataura Kero havakwanisi, Kero akavabloka. Kuti hazviiti, but zvazvino vakwanisa kutaudzana. Tinoenda donzvo redu repano paDiaries. Saka guys, ini ndakuinda handika zita rangu ndinonzi Simedi Diaries. Ndakuinda kuvata handika tosangana mangwana handitika time ndingakunyeperai guys kuti time yakati asi tosangana mangwana tichienderera mberi nezvirongwa zvedu pano guys. Toda vanhu vakati changamu handitika tinoda vanhu vakati changamu. Ini handisima Diaries akapusa, toda vaDiaries vakati changamu. Munoona pano yanyaya hombe dzakafanana neidzidzi hadzisi nyaya dzekuseka kana nyaya dzekutamba nadzo kana nyaya dzekuti tinononga musango ndatira kuedha age iri kuramba. Facebook haisi kuedha vanhu zvokumhanya mazuva ano hanimaona. Saka pamwe pacho nyaya idzi even tichitaura papai ngativei very careful hanimaona, very careful because hani matona kune vamwe vaya kuseri vakati nesu tine nyaya yedu exactly yakafanana nei itori vatouya kuseri izvozvi vatouya kuseri. Saka tiri kutakula real life issues in life dzekutoraramwa nevamwe vatotota imhuri tochemai ndikero atochemawo animaona. So real life issues hadzisi kutaura nyaya dzekuseri kwemuti kana nyaya dzeguwa kana kuti kudai aiwa. Saka pamwe pacho let's be a little bit sensitive mukutaura ipo paya because zvazvinoita vanhu ava vanodzoka kuzoverenga macomments animaona. They will come back to read the comments. Macomments anenge ari brutal. Senge sakunda yake mwana wangu anenge akinyora nepage manje. Ini ndozonzi Simedi vari two-faced. Vaibatadzana vachidai so asi mucomment section anyora zvakadai so havazozivi kuti munhu ari kunyora handisiri antimaona. So even admin be very careful zvamunonyora panyaya dzichindirana nenyaya dzakadai dziri sensitive. Don't write zvimwe zvinhu zvokuti vanouya ava vatrust page, they've trusted me, then they come back after voenda thank you Sly ne250 stars voenda kucomment section vonowana pane ndedha kwanzi Simedi Diaries zita riya rakanyora ipapo vobva saka simba chimwe ndiva kufamba seiko pamwe watsondibvunzi hanimaona kuvanga vachigatsa nyaya yakati vanga vachinyora futi inyoka kundi admin. Let's be very mindful of what we write. Takapfeka page kola hello Simedi Magadi ndiri pangu wakadini tiripo Simedi ndoda kutenda nekutanga nokubatanidza family. Kana ndoda kungotaurawo hangu inini chekutanga amenoka nyaya yezita kwakurungobvunzwa nokufunga kwangu. Mumagavhmendi mazhinji kana uchisvika panzvimbo uchida kunyoresa something even kuti uda kuidentify something panonyorwa madetails emunhu anenge asvika panzvimbo. Pane phone number yekuti kana pane anything chichazodiwa further they will take your number or you leave your details. And munyaya dzemamoshari with my own knowledge takambopambirawo ido hama dzinenge dzafa kunotodiwa munhu ane sinemu yakafanana newe for them to believe kuti uri hama asi wati zvimwewo zvandosiya then ndinongokata zvangu then kana Kero andikuona kunge pressure iri kuenda kuna Kero too much kakuti kuboreka kuanalyze this nyaya. I think we have done what we have done tabaranza muri going back to analyze this nyaya again takuisa we are putting a drift pakati pawo zvakare because right now vateve good and then uchaya nemuono wako kuti Kero ari kudzvanyirikwa kana kuti hama dziri kudzvanyirikwa then we are going back to zero again. So I think Kero ine hama ngatigoisiyai kuti pahama panandoda kutaurira Simedi ndepekuti pane nyaya yataurwa yekuti mukomana anga ane mota then pane nyaya yataurwa naSmart achiti zvoni mukomana enda aitotora mota yangu oenda distance hombe 800 ndaingozomuta ndipe 300. This is the same Smart ari kutaura kuti mukomana uyu anga asina chainacho ndiye aimubatsira but kuhama kune information yekuti mukomana
angani maproperties nemota dzake. Chokwadi vazochiziva ndosaka uchiwa kuti nyaya dzemota hadzina kubuda. They now know the truth. At the same time, Smart uyu ndiye ari kutaura kuti Roni vanhu vakandivharira panze inini vakandibata rafu. Chandinonyatsokunzwisisa kuside raSmart ndekuti akabatwa rafu papi pavanhu vari kugirivha vari kuda kuziva chokwadi, ende iye ndoita kunge akubatikana akufila futi kuve ari kudzvanyirirwa nekuthreatinwa panyaya iyi, sezvo ari kuita kunge ndiyane information yakakwana neumbo hwakakwana wekuziva zviri kuitika, pakuti ati inini vakandibata rafu vakandikanda panze ofuchi ndaida kuvabatsira but ndakatozoona kuti vanhu vakandigonera because ndabuda panze. So I think Smart uyu anofanira kungongwarirwa pazvese, ndozvinhu zvandaongorora pazvinhu zvese kuti Smart anogona kunge ane information hombe yaari kuziva, ende Smart uyu handisi kunzwisisa kuti ichi chiri kumupa simba rekurekota kumabhawa and all that, then information yozobva kwaari achitaura kuti ndaitwa izvi ndozvandandichida kungotaurawo. Thank you very much Kolani muono wenyu. Maita basa sezvadambotaura pachikuru kuti they have to be very careful because vavengi right now vachabudikira vachitaurwa zvakawanda vachidai anditika. Right, so guys tagumira pano panyaya iyi. Sorry henyu kuti iyi handisi kubvumidzai kuti mukure muchianalyze because patove nepisi kudhara, so kuti tivhure zvemaronda isabva kuti tapedza zvitaita pisi totaka kuti kwirai pane munhu nemunhu ane muonoka vanhu vobva vauya kudii vobva vauya kutaura aiwa tatodzokera back to square one, hatida pachitagadzirisa tatogadzirisa andika inda kutomira kutongotofamba davo kusendichiwa kuti haufa update ndinenge chikupai kana pane chinyowa aiwa maupdates munoziva kuti ndoya nawo hanimaona ndinoya nawo maupdates kukupai kuti guys nyaya zvazodai hanimaona. So ndo zvatiri kuda kuti tingoona yes Tawanda ndiri bhoka njani long time murise ndiri right kurise John soft kuriboka. Thank you so much Sisimile maheni kwa maita nyaya moza nyaya zakawanda tinoita kutopeka animozatokana kutopeka as I said kuti vanhu ngavachinyarara kutaura nyaya iyi because munhu anenge akatoita nyaya anenge ari kutoziva anotoziva nyaya yacho pana munhu ari kumbosikamwa munhu akaita nyaya ndiyani munhu akatoita nyaya aripo pakati pabva anobuda chete izvozvo unomo munonetsa kuti unange munhu kuti ndebhozi dzakawanda nyaya dzinozobuda unonyara mangwani matumhuka mopinda bizi kupfeka maapologezi pano vanhu ngavambonyarara kuchitaura nyaya dzavo kana gurupu ngarishero ndozvanga ndichifunga gurupu ngarichitofa pasachiva negurupu ngarihamba kare maupdates ekuti zvava kuita saka vanogona kuvhura gurupu refamily chete ndekuti maupdates vobvisa zvemabhurubhuru echichiizvo animaona. Thank you so much Sisi. Mona kuti nyaya dzamuri kuita kuri serious ende mapoint enyu ndiwayo chaiwo ekuti vanhu vanofanira kunyatsotsaga private investigator anobata nyaya dzobuda pachena zvozikamwa. But my question is munhu anofa munzvimbo otadza kuzikamwa kuti akafa vanhu vese otadza because malocation matinogara mumatownhouse matinogara motozikamwa kuti kwainhi ndakafa motozvinzwa kuti kwainhi ndakafa. Ndoparitsiki pacho ndoparitsiki patiri kutaura ndopari kupinda nyaya yekutiti munhu akamedwa akapondwa ipapo ndopakupinda nyaya yekutiti munhu akapondwa ipapo because kumutokeshana kuti kudini munhu akatofana kufuma mangwana chaichionekwa uyu munhu akaita time asingatoonekwi handiona ari murokesheni ndosaka ndopatiri kuti akapondwa ipapo handiona ndozvauzo zvandakapondwa anenge ari araund vatotaura vanhu munoti pane muzimbabwe narundi akafa ari kana pachebvisa hospital apo johannesburg taona vanhu votozviziva zvotoiswa mumagurupu dzangozonyararwa kudai vanhu vanoziva nyaya dzavo vanhu vakaita zvona izvozviya but mahenzi venyama itanaandiwayo chaiwo vanhu ngavambomira kupopota nekuenda namanems kuti nenge ndiyakaita izvi chokwadi tsamba roda pachena. Yes. Thank you, Madam Tawanda. Thank you very much. Thank you. Right, guys. Me and go back to Eliza. Tatima nguva dzaenda mangwana nderimwe day. Nyaya Eliza mangwana. Antika ndakamumirira ndambofonera ndambotaura naye yamboita video call asi unoziva tataurirana because ndingofonerwawo nehama dzake handimaona dzingondifonera asi
ndamuti uri kudiwa kulive uhande kulive saka chimbomira mangwana kuedze tomorrow is another day handika dzimwe nyaya mukada kunditaure panapa nyaya mangwana ndizomuki ndosara ndakavata enda ndizouyi kulive siga ndo vachangoya mbiripo nokuti ndine day 1 cheche mangwana ndora ndiri off tomorrow I am off and Thursday chete anoona so tai kuti mundimirire mangwana tozoita nyaya Elisa mangwana andisika takatomira iye ndizonya akungomira negumbo 1 ari kungofona akamira negumbo 1 ambonditira video call achindaridza basa kwake nevanhu achiti zvindushayiwa kana nguva yekuti akajairiwa kubasa kwake kwaanoshanda ikoko ambonditira video call asi mangwana tichitaura nyaya yacho pano andisika so guys indakuenda mborera zvakanaka guys. Thank you my diaries amahle kana ndataura kana ndakutsiura kana ndaita call out nenzira isiriyo please ndiregererewo because tine chama kutionesana kuti nyaya ndozama kuti kwemeza chene mwenye inenge chitotamba hanimona but pane dzimwe nyaya dzoti hatitambi nadzo guys titori serious panyaya zvokutodaro asi kana tiri kumudhona kwedu kuya munhu nemunata but nyaya dzakadai so dziri sensitive dzitori serious nyaya idzi pane kufa kwevanhu kunenge kuri pakati saka tichida kuti tiite a little bit serious handimaona because titori page riri serious and tiri page iri serious tina vanhu vakuru vasingakomendi pana pasanenge varipo ndozoti kwasisimene kunyaya dzinotoya vanotodzidzawo life ipo pano hanimona ipo pano vanotodzidza life vanhu vakuru vepamusoro vamusingafungiri vanenge varipo vakatarisa vakomendi zvavo uzoti kana one day akuya kusoro kuti ndine ndiripo imi ndendiripo hatikomendi tiye tiripo because panza kwanyaya dzeupenyu vanenge vanotodzwa kuti vanhu vari kurarama sei chii chiri kuitika inyaya dzipi dziri kuitika inyaya dzevanhu kaidzi people own their stories hadzisi dzedu. So guys, mwarara boa ntika ndokubatai mangwana guys. Take ende zvakara musakangana kwa musuwani 22 guys star party ka guys. Kwa star party kwa appreciation post appreciation party kune star party musuwa 22 guys. Saka please come and support me yoka guys. Ka sisiwe nyuka beliva munodisisa. Naime bino. Muno yawo zvemuti support asikanaka. Ka muyaka mundi supporta raiko zvebasa deri birthday rangu ka guys to celebrate ka pamwe chete musi wa 22 handitika ndine vasikana to celebrate musi wa 22 handitika so guys mwarara bo take care of yourselves tusangana mangwana good night.